Hi guys, Juliet Koroko, how are you? My B Maps, how are you? Victoria Tichareva, how are you guys? Masquera say, shedzanai tione sane wedwe. Masquera say guys. Love you too, my B Maps. Shedzanai wedwe, I connect saririra nazo. Hi guys. Juliet Koroko, thank you Juliet. Neti Piri, hi Mama Selina, how are you? Mama Selina is doing good. Edmo Goteka, Auntie Selina very right. How are you Edmo? Gabasti. Muri say Masquera say, Shedzanai wedwe. Ndipo matawire watiri kunzwa the famous Paul Matawire, Dr. Love. Dadi mpofu ndaswera hangu ndambonge nchidzungaira nemudumbu but ndaswera hangu. Tariro Mutuna, thank you. Bridget Shatirwa, Isaiah Mutrene, how are you guys? Shedzanai. Shedzanai. Edeline Fadzai, how are you? Ugogo Manyube, utini Ugogo Manyube. Mina right. Sonia Banda, hello. Brenda Maseve, hello. Bettina Kabau, hello. Edeline, how are you? Sharon Chikukwa, ndeipi. Muri say guys, how are you? We will be starting soon. Sakatega wako. Victoria Tichareva, how are you? Masquera say guys. Masquera say. Masquera say wedwe, Masquera say. Kumatiwi mana ose enyika, Masquera say. Oh, thank you Juliet, thank you. Samuel Njenga, hi. Neti Piri ndeipi Edmo Goteka tambomoresana. Hi guys. Fadzi, how are you? Lily, how are you? Ayo, tikango dakuskedera ku 300 totanga edunya yedu. Tikango dakuskedera ku 300 totanga vamwe vanojoina. But it looks like nimi vacho hamusi kushare video. We are not sharing kuti SIS MELLY's diaries yapa live. Love you too, my D. Esna Shumba, how are you? Ivy Mary, how are you? Sonia Banda, Viton, Fadzi, Blessing, Muri say, Eva Joyce, Muri say, Amaiti Francis, Muri say, Aiwa. I think wamwana zotibatira kumberi. Let's take it off, guys. Let's take it off. Masquera say, my diaries. The name is Auntie Selina, and welcome to SIS MELLY's diaries. Taga wako tichiri kutaura tisatanyatso tanga kudai, tag someone married or single. Vatage imuti nhasi ndo yatiri kudiscussa pano.
haikona kuzonzwa chachimunyu voti zvainzi chii kana kuti vozouya vojoinira papaya voshaya kuti zvambobva nekupiko zvichienda nekupi nekuti zvinenge zvamakumbo ega pasina kana musoro kana nyaya wanoigamira padenga. As I said, welcome to SIS MELLY's Diaries. It's a Monday evening, about 7 o'clock EU time and 8 o'clock Africa time. Nasi ndiri topic yemadzimai. Ndingoramba ndakasenerera nemadzimai. I am a lover of women. I am a lover of women, but inini hangu love yangu yevanhukadzi inenge iri yekuti vanhukadzi vabatani, vaonesani, vasadzikisirane pasi. Saka nhasi topic yedu yatiri kunge tichitaura nayo ndeye a married woman ne a single woman. Ndaona patati a married woman ne a single woman. Vanhu tabva takurumidza kuti small house, which means vanhu kana uri single woman, they somehow take you as a small house. I don't know why. Wese arungonyora kuti married woman and small house, married woman and small house. Wedwe saka kana ta single tama small house wedwe here. Ndo zvatava here. Saka ndo topic yedu tuda kuonesana tichizeya. Vakadzi vaviri ava pane vakadzi pese panongoita mafight handiziwo kuti chii. Vanhu vevakadzi tine ka DNA kekungoda kurwa pachedu handiziwe kuti chii. Takabata amwene tete nemuroora. Tunenge tuzvibhakera here and there. Zvimwe zvitori zvibhakera zviri serious zvinenge zvichiitika ipapo. Anditi touya futi pa married women ne single women. Tuzvibhakera twacho tanga katisatambotanga show. Vanhu vakutongoti single woman, vakutongolabela single woman as small house. Let me say, I have been married, so I have been there. I have been single and I have remarried. So the times that I have been married and remarried, makore acho mashoma kupinda that I have been single. Saka ini ndino fall into both, and I do understand both. Nasi tine a guest that we have got. Tine a guest are so passionate. Zvokuti ukaenda kupage kwake anenge achingotaura zvemasingle, achingokwiridzira single women. That is our guest tonight. And then ndachaya kutsvaga guest married. Pane pambaita SIS MELLY live. Vakati andiseri navari kutsvaga guest live. Anditi panyora about 4 women vanyora kuti tirakuita maguest. And then I said to the 4 women, can you get in touch with me on my WhatsApp? Out of the 4 women, none of them got in touch with me. Absolutely none got in touch. Saka, without wasting any time, let's go into our program. And I'm going to call our guest. Before I call our guest, if you look at the caption, ndayuza futi captions andinosi wanzo user. Married, I've put it with a capital M for a specific reason. I've done it for a specific reason. For some reason, my comments are not moving on their own. I'm yet to learn. Saka, I'm having to flip them. Saka ndanyura married with a capital M. And then if you look at my caption again, I've written single with a small m. I've specifically done this for a reason. Married, capital M, single, small s. That is for a particular reason, of which, as we discuss, we are going to see. So our guest are single. Mukadzi akachanga muka. Anomirira masingle zvekuti inhengo inokwikwidza. When it comes to single women, she is so passionate about single women. She will defend my single women to the core. Saka guest redu re single women tinaro. As with married women, what I'm going to do is open my lines. Since no one was forthcoming to be a guest as a married woman, I'm going to open my lines and ask my married women
to come and chip in. So it looks like tane one single woman anozvimiririra anozvitemba. Sekuzvitemba kwaita Auntie Selina vachiri single. Saka tine one. And her name is, before I introduce her, when you hear her, moenda ku page kwake, mono follower, mo click a like button, mono follower, monzwa dzidziso ya anopa. It is so passionate about single women. And our guest tonight, representing the single women, is none other than Yoko weZimbabwe. One mukadzi anozvimiririra ega. I do not hesitate to use this word. Or should I use it? Because she uses it and she is proud. Yoko is of big stature just like me. And she is very proud of her stature. So we are going to call Yoko and bring her to the program and see what she says about my single women. Sit back, relax, and get ready to hear Yoko talk about single women. Irikurira phone yedu. Masquera say, whilst we wait for Yokozuna weZimbabwe to answer her call. Yoko, where are you? Are you in the comment section? It's saying calling, which means it's not calling over there. I'm hoping it's not network. Let's restart again. Call again. Masquera say, my diaries, where do we? Masquera say, Masquera say. Oh! What's happening here? The guy wanted to try a footy. Okay, we have gotten through now. So, our first guest tonight is a single woman who is so passionate about single women. As I said, if you go to her page, she's forever preaching about single women. Yokozuna weZimbabwe, we welcome you to the platform SIS MELLY's Diaries. Masquera Seigo. Okay, we welcome you to the page. Makuseni ndakubata indikati tine topic yatinoda kutaurawo. And instantly when I thought of that topic, I thought of you. Because I always see you muchitaura. Thank you so much. I feel so honored. Ndinokuona muchitaura nezve single women and you are so passionate about single women. I'm going to give the floor to you. And mongo tiudzawo all about single women. Fanika mataurira munosimbongoita kupage kwenyu. Hanje inayo. Thank you so much, Mama. I feel so honored. Kundiunzawo pachirongwa. Thank you. I feel so honored. Sorry, hold on. Let me just check if the viewers can hear you. Can you hear Auntie Yoko weZimbabwe? Can you hear her loud and clear? If you give me a thumbs up, then I will know you can hear her. Can you hear her? Murukuvanzwa here, Auntie Yoko. And this corner thumbs up. Saka, I'm now assuming you can't hear her. Okay, I think you can hear her. I can see thumbs up. Thank you. Auntie Yoko, you can go on. Mangwanani manirakanaka vese vari platform pa Auntie Melly's Diary. I love you all guys, whether married or not married, searching or no longer searching. I love you all. That's the first thing I can say. To be a single mother, you don't apply to be a single mother. That's what I can say. It's not a thing that which you choose. Some they can say, I'm okay. I'm happy to be a single mother. I don't think so, because deep in your heart, hakuna munhu asingade kunzi I love you. Hakuna munhu asingade
kufemerwa mugodzi. Hakuna munhu asingade kugara pamother seat. Hakuna munhu anoda kuona vana vake vachikura vasingati dedi. Hakuna zvakadaro. Kuzongozvishingisa hedu kwatinoita kuti kuroorwa, it's not an achievement. To me, it's not an achievement, it's a blessing. But pamwe blessing iyo inenge isati yasvika zvayo kwauri. Kana tinenge takungozvinyaradza zvedu tichiti aiwa kuroorwa hakuna basa, but deeply in your heart kuroorwa tinotokuda ini ndinotokuda zvakanyanya. Chimiririra futi nonyepera. Hapana asingadi kuroorwa. Saka to be a single mother chinhu chakaoma anti, because if atitambirwe mucommunity, ndikati rega nditangire mumhuri chaimo. Zvinototangira kuti if like pamwe mhuri menyu muri 6 and you are the 4th or you are the 3rd but you are not married. Zvinhu zvekuti masisters ako chaiwo, they don't feel safe with them, kuvarume vavo. Even if you want to visit them, pamwe ipapo unekapiwo zvese wakanyatsobatana, wakaumbika, une structure yako, une smile yako. Sesu vanasisiroko so tine masmile ekuti chero tikasvika pakaoma sei smile yangu inondipfudza. Ndangosmaila chete, smile yangu inondipfudza. Saka mumhuri zvinototangira mumhuri. Kuti mumhuri chaimo, if you are a single, haunyatotambirikiki zvakanaka. Vanasisi vako, vanin'ina vako, vanatete, havanyatokutambiri zvakanaka. Tine muchikoko matinongoiswa so. Tinongoiswa muchibhokisi so, chatinongoiswa so, chimwe chibhokisi so, chamunongotiisa so, married woman, chimwe so, chekungoti pamwe pacho handiqualify, handisitombori that type, but munondiqualifyisa kundiisa imomo. Tabva mumhuri, toenda kumachechi. Izvozvi kune vamwe vanhu vekuti they don't even go to church. Because she's single. Hazvisi kureva kuti this person doesn't want to pray, doesn't want to go to church. Ukangoimba so, kungoimba sesusu vanasisiyoko, isu vanasisiyoko takablessed patinoimba. Tikangotauya haleluya takabata maiki kudai so tichisekerera. Mamona idzo ndimi dzazoramba achipipitika nadzo muchechi dziya anga akuda kuonekwa. Saka tiri kuchechi futi, munotiisa futi muzvikona. Taenda futi pamarufu futi. Ukangotema zvisina style, zvisina kupuruka, zvine kuhaga vanhu. Hanzi mamona. Akakutohaga baba mukuru. Parufu apa. Saka tingori vanhu vekuti tinongoiswa muzvikona, waperekedza muchato chaiwo. Ukaperekedza muchato chaiwo, zvingaite makazomuti ari musingura atambe nabrother ninji. Atambe watoitwawo best wepamuchato paSIS MELLY. Muridzi webest yaSIS MELLY anotsamwa zvisingaite kuti mimi makazosarudza musingu sei kuti atambe nemurume wangu pamuchato apa. Pekuti mimi ndinowirirana nemi, we have went through a lot. Nhasi maakuchata monditi Yoko, I want you to be my best girl. And but munhu best man wemurume wenyu mimi, is a married man. Kunaikoko kunoita hondo. Vakanga vakuzotamba naYoko musinguriwo masteps ekubatana muzvuna aya nemuhapwa umu nepai. Inotoita nyaya iyoyo. Why? Because ndiri musingle. And tabva futi ikoko, tapinda musociety chaimo. Unonzi aniko? Ndinonzi nai ngaakudzwe. Murume handina murume. Ndatopambi. Ameno, handisitorina respect. Once wangozvintroduce kuti handina murume, people they just see you kuti wakafumuka, hauna dignity. Ameno pamunotiisa so.
izvezvi ndakatengera mwana bhasikoro kumushawo angadzaneko kutengera mwana bhasikoro yaari kuhura ari kusouth mwana wahurekawo. Even if you are striving very hard uchiita zvine mari yako unosvika pakungopiwa mazita ekuti uri pambi. Pamwe pacho izvozvi zvamwe watori nema5 years chaiye anombobvira arara kana nemurume akuda kuti akaona mabhiza akararana anototi kunge achayeva mabhiza nembwa dzepaanoshanda achidziyeva but zita rake anongonzi uri. Nemimi makarohwa izvozvo dai magona kuti nzwisisa kuti 1 ndikada kutaura last nezvuma rimwe zuro ndaitaura nyaya yekuti nyaya yemubhaibheri Tamara akapiwa murume wekutanga murume akatorwa naMwari akafa akapiwa wechipiri akafa Tamara anga asina kumboshata hapana pakanzi Tamara she was wrong but akanga ari single mother. Pane umwe usingle watinahwo isusu not because of us but it's the will anditi saka pane umwe usingle zvawo wekuti hatizivi tiri kutozvida anti but umwe wacho ndewekutoti umwe ndewekuda wekuti waroorwa but une chihundini umwe wacho ndewekuti nditete mazambiringwa akadyiwa nemadzibaba tete edu ndowotiteera anditi tese tiri masingle mother in different ways but the fact ndeyekuti imi mamarried woman munotirwadzisa. That's why muchizoona kuti unosvika pakuti unoita bitterness yekungoti ukaona munhu ane ringi ane murume wake you just think kuti ari kudada ari kundivhairira because the way you treat us the way you treat us it's so bad. Hamuchioni sevanhu chero pari pagrupu chaipo remumusha ndikataurawo kuti ndiyangu nekuti handina murume hapana anoisaidhira chero ndikaisa joku chairo hapana anondisaidhira nekuti handina murume. Pamwe pacho isusu tinozongozvinyaradza kuti hai inini nditori right ende zvoshuwa izvozvi zvidai nandine murume ndaichatotanga ndabvunza baba antisisi ningi anti vandibvunza kuti vari kundida palive ndoenda here but I'm freedom ndangoti muchipedza kundiudza ndatorova decision yangu ndega ipo paipa yewana ari yega ndomwe benefit wandinawo izvozvi zvokungoti kana izvozvi ndikada kutobuda izvozvi kuenda izvozvi kutobuda kungonzwa uda kutobuda izvozvi hapana anondibvunza mongorowa pasi izvozvi manje munototanga makumbira baba mazodi madididi handi muri kungozviona saka inini hangu zveshuwa chinondirwadza ndechekuti masingle mother tinobva tazoti kana tadzikisirwa futi wabva wanyanya kuda kudzikisirwa aiwa usabva wanyanya be proud of whom you are ende futi usabva wade kuda kubva wanyanya kudzikisirwa wogara uchichema ende inini don't forget imi makaroorwa kuti one day muchigona kuita sezvatirizvo isusu zvamuri because I never applied kusada kuroorwa ini kupiwa vana vairi I never antiselina I hear you. Saka, what you are saying is my single women that have become single women vari kuita give into kudzikisirwa ivo votozvidzikisirawo futi. Is that what you are saying? Some of us, lot of you. Tinotobvuma kudzikisirwa. Kudzikisirwa iwobva watoita givini kuti aiwa kana nekuchechi kwati handiendi ina handiregedzisi kuenda kuchechini nekuti handiselina ndakavanzwa vachitanzi ndakasekererana nemurume wavo handiselina ndo angatobude chechi ini ndichiramba ndichienda kuchechi ikoko saka never give in nokuti hanzi handiselina vakazonditi zvakati. Wow, that is so deep what you have said. It's making me think kuti pe giving in kuma labels at anopiwa ma single women is ukaleka kuzvida iwewe futi
semunhu nya. Yes. Ukaleka loving yourself. Yes. Then you will always be listening to vanhu vachikudzikisira pasi. Pataisa topic, I said that is single women. But all of a sudden, I saw it was flipped. Ma single women achinzi ma small house. Where that came from, I don't know. But if ungo zevan, zekuti kana uri single, uri small house. Me, I'm not a small house. I'm a small house. In single women. Okay. Kune small house. Saka yamungati small house in the ipi differentiate a single woman and small house. Yamungati small house up and the ipi. What I believe in Inika. Small house. Munhu wekuti Baba Bridget and it. Vatotaurana na my Bridget. Kuti my Bridget kana Baba Bridget vatanga vachita zvekuhura. Vasingadzoke kumba. Vachibuda. Kusvika my Bridget vasvika pakubata message aRosi. Okay. Anditi ekutonzi warava nesuro makazononoka kuuya makazodii. Kusvika my Bridget vanosvika pakuzviona vobvunza Baba Bridget. Baba Bridget vototaura kuti Rosi ariko. Rosi musikana wangu ariko. Anditi iwe my Bridget nekuda kwokuti uri kuda imba yako. Obva wati pana handiti. Asi Baba Bridget anenge wakutonorara kwana Rosi. Uchitoziva kuti Baba Bridget vanoenda kwana Rosi musi wechipiri, musi wechitatu, musi wechina, musi weFriday, Saturday vanenge vari pano. Variko vakadzi vari kurarama kudaro. Vachitonatsoziva kuti Baba Bridget nhasi avapo. Monday to Friday to. And my Bridget, my Rosi akutozikanwa naTete. Saka ndo yatinoti small house. Ndoya ndinoti small house nekutoti Rosi anotoenda kumusha kwa Baba Bridget. Kukaitika zvirango, kukachatwa, indira ndinoti small house. Kwete kuti inini nhasi ndadanana naGilbert wangu mukadzi wake ari kumusha kwake, ari kumusha uko. Atori kumusha kuvharira matoki nembudzi nehuku nenguruwe dzavo. Inini ndichipota ndichingonolambaswa weekend. Ndakutozviti ndiri small house. Uri kuzvipata ito usiriyo munin'ina. Kana pasi. Saka anti yoko regai ndidzokorodze zvamataura ndione kuti ndazvibata. Mati let's say muri kudanana naGilbert wenyu. Mukadzi wake ari kumusha ari kutofudza mombe. Imimi munongoenda kunolambaswa naGilbert. Saka apa muri kuti hamuzi small house era. Is that what you say? Chihure chatiri kuitana. Chihure ichi ndo chihure antiselina chihure chatiri kuitana. Okay, saka tane three partitions dzataita kusingle. Kuti mumwe ari very single and then toti mumwe a small house ne explanation yamapa kuti akutozikanwa kumusha kwavo, akutoenda kwa baba ningi vakutoenda vachienda ikoko vachinorara ikoko, ana tete vakutomuziva zvirango akutozviziva zvekumusha uko, ndiyo small house. And then mati hure. That's a heavy word for me to be using, honestly. Tachikuhura nedu tiri mujoni munomu ndichienda ko weekend ndichidzoka hangu pano pabasa pangu. Baba Bridget vachotumira mukadzi wavo 4,000 kumusha, vachitenga matoka avo, mbudzi dzavo, vachiwakisa. Ini ndototi handiri small house. Handizi small house. Uri kutozvipa title yekunyepa antiselina. Uri kuzvipa title yekunyepa. Saka nai anti yoko between small house ne ari kuita chihure. Pana ari beta here ipapo? Hapana ari beta nekuti tese uya akuita unga ainani small house nekuti akuzikanwa naTete Serina, akuzikanwa nanamai nambuya waBridget. Zvakuita kunge zviri nani. But don't forget kuti you are now iwewe upenyu hwako kana uri mukadzi ari kuda kuvhiringa mumwe mukadzi ari pamarriage pake. Uri pain killer yemurume. Kana kuti utori devil's agent. Nekuti uri kuda kutofurufusha mumwe munhu ari pamba pake. Saka devil's agent in the small house. And then hure ipe sorry I'm using this word, it's very uncomfortable for me. And then hure, oh my god, hure I painkiller, is that what I paracetamol extra, is that what you are saying?
Yes. Inini pandiri kuramba tete Selina pekuti usazviti zvakafanana. Let me give my example for myself. Okay. Inini ndinogara kuno kuDurban kwangu ndinoshanda ndiri stay in handiti. Yes. Stay in pano Monday to Friday ndogara pano. Gribet wangu ndopota ndichiendako Friday ndichidzoka Monday handiti. But gribet atondiudza kana kuti ndine mukadzi wangu kumusha nevana handiti. Aperi kuti ndiri small house yake tiri kungohurana ndiri kumubatsira chete. Muri kumubatsira chii apa manje? Ndiri kubatsirana kutonodzana nyama kudiridzirana magarden. Ndiri kungobatsirana chete kuservisana magarden edu. Kana akuda zvekundiroora inini Gilbert ndo paanotaura kuti aiwa inini ndafunga kuti ndiende newe kumusha. Ndiende ochinzwa small house ako because kune small house isingabvisirwe mari inonzi baba ningi vane mukadzi wechipiri, but hama dzinenge dzichitoziva kuti kuna nyoko ndo small house yake. But izvi zvekuvhizitirana usazvipe title yekuti uri small house. Hauzi small house. Small house inozikanwa kumusha kwababa Bridget. Antiyoko, matondivhurira something that I'd never thought of. Because kwandiri inini small house newama sorry. Ndosaka anti Selina muri kuona vanhu masingle mother tiri kugara tichichema tichibirwa mari nevarume tichijikiniwa nekuti unenge wazvipa position isi yako kuti iwewe muri kungobatsirana pakulambastana iwewe wakutozvipa title isi yako. Saka pakubatsirana ati I want to take you as my small house, but iwewe kuenda kwauri kuita kuweekend koko na iye kuya kwaanoita kubasa kwako wakutofunga kuti uri small house. Because the small house inini I think kuti uri nhingirikini takuda kukurerutsako uri second wife takuda kukurerutsa kungoti tikurerutsiro tikuise muposition iri nani, but small house nesu tiri kungoserviswa tiri kudiyaiwa tese aiwaiwa takafanana iri. Aiwe. Nhasi mandivhura maziso because inini according to me small house nechi hule it's for me it has always been the same thing. Vari kuzviti small house avaka vasina kuziva hama dzemurumoko vari kunyepa mazvo vapiwa nani title yekuti small house vaipiwa nani. Wow. Iwe uri kuzviti small house nhasi wakapiwa nani title yekuti uri small house because small house murume anosvika pakuti ndiri kuda kukutora yoko ndiende newe kushurugwi kumusha kwedu unoone pamba pedu handiti. Muri kuona ndoenda kumba kwakunyange mai Bridget vasingazivi. Mai Bridget vanotosiwa kuno kusauti imamzoti mambozvinzwa here anti Selina kuti baba hanzvadzi yekwanhingi yakauya nemukadzi kumusha ikaratidza vanhu vepamba pavo mukadzi wake akasara kusauti. Hamuna kumbozvinzwa kukura kwenyu kwese? Aiwa ndakazvinzwa. Saka antiyoko small house nechihule kwese kutadzaka isini yese iyoyo. It's a sin. Zvakafanana nhasi pane vakadzi vanochema ivava vanochema zvakafanana izvozvo zvanti Selina inini ndonzwa kuti mauda unetsana nemurume wenyu chidanana nemurume wenyu ndototanga kumubatsira nemari yekufaila madivorce papers yepeturu yekugara. What am I doing? Destroying your marriage. Do you think that God who is blessing me with that marriage or is the devil who is blessing me with the marriage? And the marriage ukada kutoona vakadzi vese vakabatsira varume kufaila madivorce papers, they never stayed together. Oh yeah. Why? That I've noticed. Because you were devil's agent.
But inini hangu mese vechihule na small house ka muri ma devil's agent, because I'll be honest, amaicha kuti vari kumusha vari kuita zvemadhongi nemateki imuchingofadzana muchiita chihule ka. If she discovers that ka, she will be so much hurt the same way as she will be hurt nemunhu auya achinzi small house. Saka vese vari two apa ma devil's agents, ma single people ava, whether chihule kana small house, mese muri ma devil's agent. That is what I think. Wow. Inini pandoda kuedza kundopane ndichida kubvunza kuti iyeyo koya akufamba achiudza SIS MELLY kuti inini ndiri small house, wapiwa nani title yekuti small house? Ndosaka muri kuona vanhu vari kufa nema-BP nema-stress because iwe unomhanya stereki uchizvipa title usiri yako, unomhanya stereki kuda kunzi miss iwe usiri. But here is the thing, Auntie Yoko. Here is the thing. The title yekuti small house, to some people vane title idzodzo, it sounds much better than title yekunzi chihule. Don't you think so? Hapana, takafanana. Arikuita iye akungoita chihule nekuti ari kumhoreswana natete. Vamwe vanatete vane mwoyo wekuparadzana neamweni vane mwoyo wekuparadza. Nekuti anenge kuti mukoma akazounza. You know what? Nyaya yema-small house inokonzerwa nei? Ini my Bridget ndazvara vana 5 vasikana. Handiti. Okay. Ndazvara vana 5 vasikana. Yes. Baba Gribet obva utanga kuti ndakutsvaga mwana mukomana. All right. Inini Yoko ndebva ndazvara vana vakomana vairi. Ani mukona. Chimwe chinhu chinozoita kuti uapplywe kuti kwakunge wakurecognizwa mumhuri inyaya yekuti pamwe wazvara vana vakomana vari kutsvagwa mumusha umu. Okay. Saka unenge wakuchipiwa manje kachigaro kake kunzi uri chinyi, uri small house kana kuti uri second wife. Handiti. Wow. But inini chandiri kuda variko zveshuwa vema-small house, but ma-small house acho ane ma-class. Pane kungoti inini Yoko ndangogara kuno every Friday ndichienda kunolambaswa ndichidzoka ndakutozviti ndiri small house. Ani murikuona? Okay. Iyi ndiye chihule. Ava chihule chavo vatochi-upgrade nekuti vasvika pakuita vana. Ende vachibva vaita vana vakomana vasina kumusha kwababa Bridget. Wova upgrade manje. Chihule chavo manje cha-upgradewa nekuti chabva chaita sei? Chaita vana vakomana vasina mai Ningiri, vasina mai Bridget. Wow. Auntie Yoko. Mandivhura maziso pane zvandandisingazotofungire uye zvandandisingazombofunga. Zvekuti pane ma-single 2 types dzekuti mumwe anenge ari small house, mumwe achiita chihule. Mati-enlightena. What I will do is, I'm now going to open my lines for my married women. But mimi Auntie Yoko, musadzime phone. Ndinodzoka kwamuri futi. Okay. All right. Thank you for now. Thank you so much. Wow. Okay. Ndosaka tichiti kudzidza akuperi. Ndatodzidzawo ipapa kuti vamwe vanotanga vachiita zvechihule votozvi vakomana hanzi kuchihule kwane upgrading, like kunge uri kuupgrade phone. Vozvi upgrade kunoita small house nekuti unenge wazosvika pakuti waita mwana mukomana asiri mumusha umu, kana kuti probably mukadzi wemurume uyu haana vana, and then iwewe wazoita vana mumusha umu, saka watozvi upgrade wanika status ke ningirikini ke small house. Okay, I'm now going to call married women. Mazvinzwa munoti chiine zvamanzwa izvi. The number to call is +44 77 48 33 801, and it's pinned right at the bottom. The number to call is pinned
right at the bottom. Unfortunately, I can't see your comments. Saka, I will not go along with what you are saying. Sorry about that. Pane vangawa kuto da kupinda pachirongo wachifona fona itinzwe. Married women, maakubweza here nezvataurwa nayoko izvi. Muri kubweza. Masikati mambenge mchiti tinofona ini ndira kuita guest. Let's hear from you, married women. Makanyarara kuti ziya apa munenge madefeatwa tina our first caller ada kupinda pachironga. Caller tinokuchingamidzai pachirongwa paSIS Melly's Diaries. Tiri kutaura nezve married women nesingle women. Manga muchinzwawo zvanga zvichitaurwa na Auntie Yoko on the side of single women kuti vaakutozvi elevation. Imi muri married here? Ndiri married. Okay. Tipire iwo tinzwa. Ini chandinongoona ndechekudai so married tiri mwedu mukati medzimba umu. Tigere mukati medzimba yedu asi toda kutaura chokwadi. Dzimwe nguva unongofira title yekuti Mrs. Okay. Ungofira hako title yekuti ndiri married. Nokuti chinenge chakafukidza dzimba matenga. Mumba imomo zvinenge zvichiitika. Unenge usina kana rugare. Amwe murume wacho hatogari kumba. Anongouya ka1 obuda achinda kwaanenge achitogara full time. Iwe nenyaya yekuti unenge vanhu vanenge vachizati pana amai apa, unotongoramba wakatongogara kutya community nehama kuti dzinozoti kudii. Kwakungogarira vana kutaura chokwadi Aunty Selina. Kungogarira vana chaiko chaiko. Nokuti zvinhu zvine zvinambomira zvakanaka mukati medzimba umu. Varume ava akada kubata akafuratira akazvipfekera jini rake akasunga hake bhandi rake ungagomuti achiramba nechinhu chake uku wanenge achinda kunogutsa kusaiti. Saka dzimwe nguva kungogarira kungogarirawo sita zvokwadi. Ende vazhinji taura chokwadi kavakadzi vakawanda mukada kunyatsoziva. Handiti munotonyatsokuona kuti vakadzi vakawanda vamwe vemudzimba abuse urohwa chaiko chaiko. Umwe yemurume chaiacho izivi. Umwe handisi kuti vese munzwisise but majority yemurume chaiacho izivi. Akangogarawo zvokuti ndigere mumba. Usavi kune vamwe vakadzi anotengerwa usavi chaiko chako nemurume kuti shuga yapera anomirira kuti murume aina chino kuti murume haabvumi kuti aitewo anything paupenyu hwake azvishandire kana kutengesa kana kuti aite anything. Saka mukati medzimba umu vanhu vakangogara zvikangosiyana siyana. Kugara kwacho kuripo ndiko kuti vamwe kungogarirawo title zvayo. Sometimes zvitori nani kuti masingo dzimwe nguva tisotomaemba kunzoko nokuti unotoona kuti anenge ane zvinhu zvake zvakarongeka. Anenge achitoita zvinhu zvake madiro aJorgina. Anenge achienda kubasa kwakanana anomubvunza zvinhu zvake zvinenge zvakatobatana. Mamarried kazhinji chokwadi ari mumba wamuka umu mazhinji acho kungochema kuchema chaiko chaiko nhamo. Ndangoti ndingofudza wangu naipapo kana varikowo vakanzoti tigere nemutambaratede tigere zvakanaka varikowo havo ndofunga inenge iri 5% chaiyo asi 95% yevakawanda chaiko chaiko aiwa kungotamba hedu nhamo kungoti auzobudako pachena uchiudza vanhu kuti ndo zviri kuitika handichimaona asi panenge pakatoipa mukati medzimba kungotamba hedu nhamo asi une status kai kunzi married uri better than ari single. Saka wongofira iyo status yekuti married ndongofira iyo status nepapi panozofamba murodhi munhu akanyikwa kuti moro iva ari single vasina murume moro iva ari married ndepapi. Saka chirina ndechipi naSIS Selina kuti ndive hangu munhu akaroorwa handiti ndichitamba nhamo yakafanana neyo ndichingogarira status nekuita hangu single asi zvinhu zvangu zvakabatana zvakarongeka ndichigona kuplana nekuchengeta vana nguva yandoda ndichigona kudya chandoda nguva yandoda ndichigona kubhajetawo mari dzangu nguva yandoda. Izvo zvokuti kwanzi izvo masingle anofamba achilebhiliwa kunzi hure kana kuti kudi even mamarried unongoudzwawo hure unofamba uchingotukwa hure pese mukadzi wese anongonzi hure handiti. Saka zvitomboshamisi zviya even mamarried arimo muzimba kumafamily kumwe kwakaroorwa vanenge vachingonzi kupi kwakauya nehure ihure iri asi ari married. Saka ina handinyanyi kuona hangu zvine chinonyanya kushamisira chokwadi mudzimba umu. Munhu ngangoita zvinomufadza kana waona kuti marriage yacho iri kurema uri kupondiwa kuitwa punching bag every day zviri nani akuonorarama single life yako. Ariko masingle life anotoendeka kunze uko anazota mukandla vaya amumuendiwo here mitaurai chokwadi SIS Selina munomuziva here? Ndinomuziva. Hamusi kumuembawo here zotwa mukandla uya? I'll be honest, anozviitira tunhu twake anochena ane imba yake she's a free, I envy her. That's the honest truth. I do.
handisi mazviona saka ndozvanangotionesa nezvo nditaurewo regai ndipa umwe mukana ndisagarisa hangu pano maita henyu basa seselina tatenda kola. Thank you so much. Wow, ava munhu ari married ari kutaurawo mafungiro ake nemaonero ake kuti dzimwe nguva tingangoti tiri married tirimo mudzimba umo asi tichitsva zvekuti pei yemurume haitizivi. Zvakundidzosera kuamweni tete nemuroora. Kune mumwe mudzimai pasecond episode akati pei yemurume chaiyo ndakange ndisingaizivi, ndakasvika pakubva kupa murume gurupuro pei yemurume ndisingaizivi. Pedhi rekumwedzi chairo ndaitengerwa natete ndova ienda. Saka you can actually tell kuti kana uri marriage yakadaro, marriage inonetsa. Ndinodavira kuti kola uyu akazopa murume gupuroka right from the start. Sorry about that. Vanhu muri kufona pa wrong phone. Fonai pa number yakapinwa at the bottom. The number is pinned at the bottom. Saka uyu mukadzi uyu akangotanga marriage yake achitoipa CPR. Tine mamadzimai here ada kufona. Tifonereiwo pa phone iyi. Let me take phone back this one and hear what they want to contribute. Zvakaoma. It looks like a single yacho at the moment. Single inenge iri kumira zviri iri kuti ringing. Single inenge iri kumira zviri nani. Saka apa ndakumboti 1 equals to 0, 1 for single. Nekuti uyu mukadzi abva mukufona uyu achitaura zvenhingirikini zvemarried aconveya ma difficulties anowanikwa nemunhu ari married to the extent yekuti unotozoshuwa kuti dai zvangu ndiri single. And andibvunzawo kuti anazodwa mukadlamu vaenvere ndinotomuenvawo. Ndamuona achipinda achitenga hembe dzake achizvibhadharira zvinhu zvake asina kusuma. Ndinotoenvawo. Inini ndiri married. Remember I said ndakambenge ndiri married ndikazoita single for the longest of time. Iko zvino ndamu married futi. Saka regai return call yevamwe futi vambofona tinzwe kuti varida kutaura kuti chipa chirongo. Vakadzi vaya vanga vachiti muda kuita maguest ko hamuchafichi here pakupisa here. Fona itinzwe. The caller wandadzosera phone iri kuringa. Regai tinzwe kuti uri kuda kucontribute kuti chipa chirongwa. Asi vari married vaya vanenge vangoenda zi vakutya varohwa nemashoko na yoko. Caller has kudaira phone. Let me retry again. Masingle phone itinzwe. Phone ichitaurirani kana kuti maakubweza. It's saying calling, which means it's not ringing that side. It's saying calling, it's not ringing that side. Aiwa, kana musiri kuda kufona topedza edu chirongwazve. Zvinoreva kuti mabweza. Kana iwo masingle, okay, masingle vada kutaurawo zvavada kutaura. Fona ivuti. Masingle vada kutaurawo zvavada kutaura. Fona ifuti. Hapana aruda kutaura. Saka single inokukidza ka. Married yabweza. Single Yoko weZimbabwe. Azvimirira akataura about being single ega. Murikuchi asa ana baba wasvika mudzimba kane murikuchika kurohwa. Ana baba wasvika mudzimba here. Let's try again ava. Vambofona paine mumwe munhu. Hello guys. Masquera say. We are talking about married women. On my caption I've put married women with vaku decliner. Kola vaku decliner. I've put married women with a capital
because married inokera according to society that we are living. Inokera ka status. Ndakiridzika. Semuna ari married so inokera ka status ka inokera so kikunza married. Ukanzi title ukati I'm in MRS. Uvotaura senemi emurumo wako. Sorry. Zvinokana uri single. Chinenge chingotaura senemi yekumba kwedu. Saka according to so many married women, status is single. Now, but you're married. But varikuramba kushare. Kuti CPR dzirimo mudzimba here mudzava kutya kuzotaura. Nekuti CPR inowanika zveshua. CPR inowanika zveshua. Let me say this. I said I was married, became single for the longest of time, and I became married. But I'll be honest with you. When I remarried, I felt like I lost that freedom. Yekuzviitira zvinhu zvangu ndiri ndega. What I achieved when I was single, it looks like handichakwanise kuzviita. I did a lot ndiri single. Ndichimeka ma decisions angu ega. Inini ndakaita nengo inokwikwidza as a single mother. Ndakaita nengo inokwikwidza as a single mother. More than zvandakutoita ndaita remarry. Ndakaita tunhu twangu. Kana ukanopinda muimba yangu kumusha ukandisi kubraga but ndiri kutaura zvandakaita ndiri single. Unotofunga kuti pana baba vari pano vakaita zvandakaita inini ndiri single. Asi hepano ndapinda mu second marriage. Zvazvekuti tanga tichida kumboisawo bhoro kuvanawo kumvura kumba kwatiri kugara isi kusvika. Saka amenoti tozvifambisa sei. Tochitanga kuita budget nababa paya. Ndiri kutaura zvangu inini. Zvandakufila kuti ndaive nema-advantages ndiri single. Tochiona kuti zviri kuita sei. Ndombonzi chitsvaga quotation. Totsvaga quotation paya yekuisisa boho iya kumba. There is a call. I'll finish off. Let's take this call. Manero akanaka tinokuchingamidzai paSIS MELLY's diaries. Maswera sei? Maswera. Tipirei tinzwe. Muri ku single side here kana kuti muri ku married side? Ndichabata kwese because ndaimbowa single kezvino ndava married. Alright. Single yamuri kutaura iyi noti muchiri musikanaka yekuti makamboita single woman mukazoita married. Ndakamboiroorwa ndikazosiya imba ino ndaroorwa futi. Okay, munenge makangofanana nemi. Ati timbei munda wacho tinzwe. Ya, ndinotanga kutaura kuti kuri kumasingoko. Zvambotaura kuti kuva single hakuzi kuti unoda. Sometimes murume anenge achiitawo zvake otoona apa ndiri kutambisa time yangu kana ndiri kutambisirwa time yangu. Okay. Achienda kumba anoda. Okay. Sometimes unotongoona izvi kungotambisa time regai ndibude. Wabuda kudaro wogara sesingle asi hauna kana hama inokuda zvaachirehwa nayoko zviya. Unofamba pese vanakangokuziva chitoti uri single nyange ukaenda muchechi nyange ukaenda kupi. Saka unotozongoona kuti kutamba wega kuri nani. Alright. Zvokuti single zoshuwa zvinoitika ndakapindana nezvamo kusvika hama kana dzisingadi kana kuti ndishanye kudzimba wamwe kuti ndaidanana nevarume vavo here kana kuti pane zvavaiona makato experience yekusadiwa kana kudzimba kwevanhu kunzi Selina uya asina murume kana kuti kumba kwaamai guru kutonzi atouya pano akutochira kunzi achatamba chiramo nemurume wamai guru. Hazvina basa kana zviri zvenhema hautombozviisi mupfungwa, just play alone. Iva wega kutamba wega kana usatoshanya zviri nani because zvimwe zvinokupa stress. Alright. Ande wachitaura nyange wachitaura dai nyange pari pana baba mukuru nyange sekuru vakazvinza anotanga kuchinja pfungwa manje kutanga ukakukuda kai iwe usingatombozvifungi kana kuti unotodza mara tomwedhega ndedzoka kuwashanyira nyaya dzacho dzingatowanda. Wazoti zvawaenda kumarried uku unororwa neanenge achibuda chaizvo zvine ropa. Okay.
zvine kuzogarika kana kuti sezvandiri nangu handidi kunyepa chokwadi chakanaka makagarika aiwa murume wanga ari right handiti haadai dzimba dzinonetsa ndizvo dzimba dzinonetsa handi kurara nema asi mukaona murume achiri kutengera chikafu kubhadhara rendi zvese garai mudzimba ukabudazve wobudazve hazviite tete Selina. Saka imi muri kuti murume wenyu ari right, anokutengerai chikafu, anobhadhara rent, anobhadhara mabill, saka you are satisfied with zvaari kubhadhara izvi, mutori satisfied, saka you are at an okay level. Yes, okay level than past yandanga ndiri. Okay. Yeah, hazviti zvokuti uri munhukadzi hazviti toororwa wobva ororwa unogona urorwa wobva zvinenge zvisiri muropa rako hazvisi zvako zviri nani kugara uzvishandira kugara uri single data than kuti toororwa wobara mwana woendapo wozvipa kuti basa rekuchengeta vana vaye manzwisisa. Okay, saka imimi at the moment, can I safely say you feel makagadzikana nezvatataura kuti izvi anoita? Don't you want him to do more other than paying rent and buying chikafu? Don't you want him to do more? Handini kunyepa marongere edu nezvatetichita ndoona kuti zviri kuflowa zviri nani right. Okay. Aiwa, if kuti mukaona muchi kuzoti ito business yaizita so unoziva kuti kana mangwana ndikafa kana mangwana zvinouya unofana uchiitei. Okay, vari kukola, I'll call you back. There is someone who is on the line at the moment, so as soon as she's done I'll call. No, rambai muripo, I'll call you back. Vari kufona. I'm glad to hear kuti mu second marriage yenyu mugere munoronga zvinoendeka ende murume wenyu anotoku encourage kuti muite business. Saka pamakamboita single apa makatadza here kuzviitira zvinhu zvenyu kana itoti business? What was the hindrance pamakaita single? Aiwa, ndaishanda ndichiita zvese. Alright. Asi kuti wanga usingaone munhu mumba, mari yake inge isingauni, ndaitobhadhara rent ndega, ndaibhadhara food iye achigara muimba imomo, zvese ndaiita. Wow. Aiwa, thank you so much for contributing, Call. Thank you so much. Tatenda. Zvinhu zvinosiyana izvi weduwe. Zvinhu zvinosiyana. Let me take this caller. Caller tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Caller. Yeah, regai fonere apa. Regai try apa. Caller vanga vasiri kudaira, regai tinzwe apa. Zvinosiyana. Zvinenge zvichida munhu kana apinda marriage zvinosiyana. Vamwe they are okay kana vachingotengerwa chikafu murume achibhadhara mabill. They are okay with it. Iri kuringa phone yedu. Ngati ringe decline. Okay, let me take this caller. Caller tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Kwera hangu ndikuchifarira chirongwa chenyu chamuri kuita mune nanhasi. Tipirei katinzwe, muri papi, makamira papi imi? Muri pa married, muri pa single ine mapato ekuti muri small house here kana kuti muri kuchihule makamira papi apa? Aiwa, inini I'm a single person. Okay. I've been single for many years. Okay. And niko kuchihure something that I would never contemplate or do in my entire life. Okay. Nekuti it's not only ethical, I see it goes against universal laws of justice because chauno jigara unokohwa. But ndodangotaura hangu from experience of being a single person. Okay, go on, caller. One thing that I've learned as a single person is unofana kuita zvakawanda. All right. Ainikafa ndinoda electrician. Kaona ndazodana munhu ndenda mbofura-fura. Ndikatenga washing machine kuzoona ndodana munhu plumber kuti uyauze ndiconnectira washing machine iyi. Mune mambovura-vura.
vanhu ndokumbirisawo kuti mukakola paina kola. Some of the people have tried to call you back and you declined macalls. Mukakola paina kola volume yake inodzikira, vanhu havazonzwi. Ndokumbirisawo kuti mukole kana kola abva. Kola, go on. Sorry about that. Sarah, you try to do a lot of things for yourself by yourself. Okay. Then tochienda kuamadulu diri married. What I've realized as a single person, yes, it is better for you to keep your distance, mind your own business, and do your own things. Why do I say that? Tell us. Because you will find that our married friends, not all of them, yes, but kazhinji panowanika kufungirwa nekakufungirana, even usiku kuti uhure hautarisi murume wemunhu haunei nazvo, still that idea yokuti you are a suspect, you are guilty until you are proven innocent. Wosaka ukatongoita single wato suspect. You are guilty until you are proven innocent. Saka inini hangu from experience ndakaona is to stay away and to keep your peace. It's better because sometimes you find kuti une shamwari yako yawafamba nayo rwendo rwakareba, muri busy muri kugadzira kitchen party, muri busy muri kuita baby shower, muri kuita chichi, you've run around skating and doing everything. Magara papatons usatoka nevanhu vasina varume vanokufurira, and you know, things like that people say carelessly. Some of those things are hurtful. Oh yeah. Inini ndakazviitwa pandakafirwa nemurume. Amai veshamwari yangu vakanditora pasaidi vakati, mwanangu, ndida kukuudza chokwadi. Chandinoda kukuudza ndechekuti kana usisina murume so hamuchistori pa same level. Ndakabhowe kana vachinditaurira izvozvo. But ndakazozviona kuti chaive chokwadi hamusisiri pa same level. Saka iwo wakuda kutofanirwa kutsvagawo shamwari dzekuti adzisina varume ndo dzakuenderana newe. And then I've got my mother's sister as well who said exactly the same words. Kuti mukutamba neshamwari dzawaitamba nadzo muchibvo move out muri uyu ane murume wake uyu ane murume wake hazvichaite, nekuti uchapedzera wakuita suspect yekuti uri kudanana neshamwari yemurume. But zvakandibhowa, but ndakazozvi-understand at the end, ndakuona kunge zvange zvaakuitika. Go on, Kola. Which is very true, because inini amai vangu pandakabva pamurume vakandiudza kuti life yawasarudza iyi utararama life yokunzi hero rawe. And I didn't understand then because I was mid-30s. I was like, what is she talking about? Yes. You know, ndikatotsamwa ndikati vanofunga kuti chii, but ndakazozviona mukurarama. Saka ndiri munhu anorarama life of minding my own business. But then again, vana vedu vechiliki nevamwe vachiri kukura, because mukushanda mumabasa umu, I've seen that there are people who have good marriages. Yes. I work in an environment in varume vakati one day. Okay. And I've seen those women who love their families. Varume vano pick and drop, varume vano, you know, they do things for their kids. Yes. So we can't say that men are hopeless, love is useless. No. No, it's not all. Let me re-say it, Pama married women. It's not all. We are talking about some. Yes. Yes, so some marriages are very solid and some marriages are very, very good. So we should actually encourage our younger women. Love is a good thing, marriage is a good thing, but obviously you shouldn't die for marriage. But on a funny note, I just wanted to say, Kuti, as women, we should look out for each other. Oh, yes. Pane madzitete nemadzivamwene who entertain a small act, otozikanwa kuti uyu anotouya kumusha uyu asipo, and stuff like that. Yeah. I had a single friend of mine who dated a guy who was married for about 15 years. Wow. And he took her to his village. Akaendwa naye kumusha. Yeah. And she comes back and she tells me, ndakatobikiswa mubora and stuff like that. Amai vachona vachindisekerera and what not. And
No, he gave me that $5,200 I wanted, but ndakamudhampa. Ndikati naiwe uchiitire zvakadaro wakamboenderei kumusha kwake. Zvikanzaiwa vanhu vaya varoni. They haven't even known me for 2 months. Varikutondibikisa mbora. Komukadzi uyu agara 15 years. They are witches and wizards. And ndinei navo. Wow. So as women, you cannot be a good tete, a good vamwene, a good sister. Like girlfriend, I agree with you. I agree. I agree with you. Yeah. We just need to learn to do the right things. And even we should support them and help them as much as possible within the families, because families are going to build our nation. And the lesser families we have, the more social problems we have. The is women. True, true. From what you have said, Kola, I can safely conclude on your behalf, Kuti, you are okay being single. At the moment, you are okay. Can we say that? You know what happens is when you are raising kids, yes, and you are doing projects, trying to get a house, trying to send kids to school and all that, Unengo is very busy, and Unengo try to manage my finance and stuff like that. But then when the kids get older, and then they have their own lives, literally, like my kids said to me, hey, my son said, you need to find someone new. Because very soon I'm going to have my own family and stuff. You need to get yourself someone. Otherwise, you'll be coming to my house all the time. I don't want that. So you do have loneliness and exclusion. Yeah, Papa, I do agree with what your son said, because looking at myself, last born Dakamsirwa Aine too, and I decided to be a single mother for the longest of time until vanavangu vakura, vanavangu vavarume vakuru. Vanavangu vakura, only did I decide to remarry because vakura, because I just thought kuti my implications of ndakasiwa ndiri young, mind you. I was very young. Mwana wechitu angari munapken. Saka, as you said, kuti mwana akuto encourage kuti mom, you need to get someone. Ukaona vana vakusvika pa that stage, you are in an okay stage, and you have done very, very well. Atisikuti vanhu musarorwe ba kana maita single. Atisikuti vanhu musarorwe kana maita single. But kana uine vana wakamboita, be mindful of your children. Kuti relationship dzawakupinda idzi adzi confuse vana here, vana vako havazoite second here. That is where this lovely lady has reached. Kuti vana vakutomu encourage kuti mom, you need to find someone. You have been single for a very long time. You're going to irritate us with constant phone calls and checking up and things like that. That's sweet of them. Thank you so much, Kola, for your contribution. Tatenda Sterig. Have a very good night. Thank you. Wow. Okay, my calls anenganga kuti one day up. Anditi. Let's go to my caller. There is a caller. I'll take this one. Maneru akanaka tinokuchingamidza pachironga. Let's go to Ndokumbira kuti muvhare radio iri kuseri kwenyu caller. Hello. Caller, ndokumbira kuti mudzikise radio iri kuseri kwenyu. Ndadziva. Madziva. Tiripo maswera sei kwamuri ikoko, kana kuti mangwanani here kana kuti manheru handizivi? Tiri paJerimani madekwani mande makadii. Madekwani seuno. Aiwa tiripo yedu. Chipirei chinzwe. Aiwa tinotendawo nekuuya pachironga kwenyu SIS MELLY's Diaries. Makamira papi imi? Aiwa indiri mai akawanikwa chaizvo, sanamba vasinguru kubvanda vanikwa nomurume wangu. Hura, ichi makore mangwana amawanikwa? Dadova 16. 16 years. Hai, makakomborerwa. Indiri both side. Tine munun'una wangu zvangu ari single mother, ane vana 2. Hana problem. Shamwari dzake dzinodova married women. Yes. Okay. Zvinogoda kuzvibata chete. Alright.
Azvinei nokuti wakawanikwa kuti hauna variko vakawanikwa muno matiri munomu unoda nengo munhu akawanikwa unonomirizika kutaura murume wako kunodai dofungwa denda kutorera murume saka sorry hold on caller saka muri kuti vanhu vakawanikwawo vanotenge vachitomirizika kutarisa varume vevanhu kwete zvokutamba ndiri kutaura through experience murume wangu chaiye wakanga ndakadeka kukikirisa ndokumbirawo kuti ndinotraya kukukola ibek mukafona paina kola hatizonzwi kola endererai mberi yenyu mati wenyu murume akambochonywa nemunhu ari married iye akadodlira mufana akadodlira iye wenyu murume saka okay ini ndikadomira kudoudza kuti haiwazve haundivoni here kunga ndiri chitsiga ndiripa ndikadomira saka zviya zvokuti kwaiko masinguru ndo ari dhenja haiwa kana hakuna zvakadaro hello kola saka aiwe shamwari here akadyirwa murume wenyu kwaakadyira uko aiwe shamwari yenyu here anga ari padhuze here waidomuya pano waidowa shamwari yangu mozati varungukadzi mwedzongo vandashama waiwa murungu aizvi wangu murume wemurungu saka shamwari yari woraiti ndanofunga ndawana shamwari zvakanaka zvikadii usingazivi kuti ari kuuya kuzotaimira murume wenyu achidauya pano tichidobikirana makofi chichichi izvo ndisingazivi kuti wodochonyana nomurume wangu saka at what point did you get to know kuti ari kuchonyana nemurume wenyu munoziva munhu nomunhu wake ndakabata foni ndivone nhamba yomukadzi yari mufoni mangu momurume wangu ndikati amai mwanaka ndinokudzipa baba wangu ndakamudza kuti wapuresa nokubhatani ndinokuita zvakakuma kubva ipapo enda akatodhilita nhamba yemurume wangu saka zvichireva kuti ngatirege kungoti masinguru ndo ane problem nyange vakawanikwa chaivo vanongokuitira zvimwe zvokuti unoshaya kuti kwezvabva nepi saka uku kumurume wake sekuziva kwamunoita kwakuine problem here yakapedzera yakuti achonyane nemurume wenyu chakandinesa chokuti hapana kana yatakamboona murume wake vaidoti vakauya kuno nomurume wako todofara mozati zva zvokufara zviya zvokudoti shuwa tichitobika tichidini semusama zviya tichigrila tichidini tichifara musingaziva kuti vanhu vari kudyana namahafu avo vanhu vaitotarirana ivo nochizviona kuti komainiya muri bhizi kubika uku muri izvo vanhu vari kutochonyana saka iko zvino ndakakuridza kuzviona wangu uyuzve pandakamuti haiwa dondiudza chokwadi mozvati varungu ava vanzi ndokundidudunurira zvose zvikanzi haiwa ndiri kurera nemhanda asati nambomushanyira mumba kwake asi atakadoronga kuti mumba kwake ndikati baba mwana chitoindai kumba kwake izvozvi ndakuzviziva chiinda saka ndikamuti chinoinda ndakuzviziva ndinokubhebhegi muntu unoinda baba ndiye waindinyaya kundichonya ndikati haiwa kunoendeka iko kune murume kungaendika kupi handikupenga ikoko ndozvandona ngati ngatirege kungofungira kuti masinguru ndo akadini akaipa kwete vakawanikwa ivava ukasazvibata ukasaremekedza mumba yako vamwe vanoita zvisina kunaka zvokwadi ini ndiri kutaura through experience daka zvakaitika mumba mangu maita basa mationesaka kuti even ivo vari maridwo havana nyanisi vanogona kutopinda nemurume wako uchitovabikira kana vauya kumba kwako uchitomhanya uchitovabikira uchiti tine friendship iye ari kutaimira murume wako aiya izvo pane mumwe uri kudoti uyu ndotodawo achiona kushena ikoko ndinde nchimuchenedza murume wangu ndichimuainira ndichiita zvose nekugeza kunaka kwose ikoko ndinde ndandotsvaga hembe dzokuti apfeke iwe wodomudhlira chenedza wako anoda kapakachenedzwa kakudhara aiwa tsobodo aiwa hapana aiwa wako ndewako saka zvinoitika zvinoitika aiwa akola mationesawo neimwe engo kuti even vari married ivava vanototarisawo varume vevanhu kudzidza kupera. Thank you so much for sharing your story caller. Tatenda, thank you, good night. Zvakutochinja goalpostika kuti vari married futi munoda kupindira ningirikini, munoda kupindira uyu varume vevanhu. I didn't see it coming that way. I didn't, honestly. Wow. Regai titore mumwe kola tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries.
married versus single. Makamira pape apa kola. Ndakamira ukama married. Makamira pa married tipire ichinzweka. Tatambura. Matambura neiko. Matambura nemasingle waya anondabva mumba make. Can people here, I'm wondering, matambura nemasingle, masingle akutambudzai. Arikuita sei masingle? Hetaura henyu, arikuita sei masingle? Masingle anenge ambopinda mumba vatete. Obuda. Okay. Paanobuda ipapo akudzoka zveini kumba kwangu ini kwandinenge ndakatiwo ndakutogadzirisawo ndigere zvakanaka. Saka dzimba dzedu idzi vatete hadzisi kumbodoputswa kana kuti nevaya vasati vapinda kazhinji dziri kudongoputswa nemasingiri waya. Masingiri women ivo vakambopinda vakabuda. Iye anenge achitoziva ndo zvaakaitigwavo ovuya kuno. Akukanganisa ini zvenditorimo ndiri kuzamavo kugadzirisavo chini marriage yangu. Okay, yenyu yakambopotsa yapazanurwa here? Nemusingiri anga atotopirwawo nemurume wake akutongonyanganya neko. Maishamwaridzana here nemusingiri? Because kazhinji ndo zvinoitika, waunenge uchishamwaridzana naye ndiye anokuhwazurira iyeye. Zvekutongozivana zviya kwete zvekutomboti unomboita close nemunhu. Makazobva madii papa? Unotongozozvibata Selina wodongozoona kuti apa wakutongokonfranta munhu akutongotaurawo murume wachowo kuti vaingondiaktira womaya, asi hauzozivi kuti vakasvika papi. Hauzivi kuti pakambochovhwa George ipapo, hauzivi? Hautozombozivi. Saka iko zvino mune guarantee here yekuti zvakapera? Hapana, apa unenge wakambotogara, hapana guarantee. Hauzivi kuti vachiri kusangana here kana kuti havasangane. Ende varume vacho vamazuva ano vangwara havamboshandisi foni vane chihure chakanyatsodzidza. Havashandisi foni, saka vanoconnecta sei ningirikini nana single or small house, vari kucommunicata sei? Ina handizivi kuti kune tumwe tumbudzi tunovigiwa here kana kuti mufoni chero ukada kuzvitsvaka dzimwe dzenguru unodozvishaya kana kuti vanenge vachizivana kwavanogara unombohupisa. Kana kuti vane tufoni tunogara mumotikari? Kana kubasa. Saka kugara ne1 kana zvakatomboitika kugara ne1, because apa muri kuti hamuchatozive kuti vachiri vese here kana kuti havasiri vese, nekuti mufoni hapana chamuri kubata, muri kufungira kuti pane kambudzi kari pasaidhi kanokomuniketwa nako. Ndo vakazhinji vakadzidza vacho vamunoona vanonenge uchingotongere zvakanaka zvako but zvakangooma. Zvino nai mama, imi makambopindana nazvo. Munofunga kuti dambudziko iri tiri pedzi toita sei? Dambudziko racho izvezvi pane vari kutopinda vachibuda, vamwe vachipindavo epiri detaidozi plus futi pane vamwe vakatozombondiudzawo vakati ivo varamba nemurume vari 42 years. Kuti vanyengwe vachangonyengwa nomurume wangu ine ane 46 years. Ndozera ravo. Vakunonyengwa newenyu? Kwai ndichandongonyengwawo newenyu iyeye nokuti ndinomuwanepi moti ndinganotora mwana une 26 years ari kuuniversity ndomuita murume here. Mainini, muri kutaura kuti mukadzi uyu akakuudzai kuti ndichatongonyengwawo newenyu? Kana aidongotaurawo papadori paruzhinji achiti redu weni ndiri murukadzi wake atori no 42 years. Moti redu weka ndoda kungonyengwa ndindonyengwa kunani vasikana. Waingodotauravo. Kubva zvakaoma wedu we. Saka all of us are not safe. We are not safe. Nokuti iye ave single pa 42 andi mukuwa. Wangu murume anenge ari 46 47. Ndo size dzake nyinga. Dzinonyatsongopindirana size dzacho. Vari kuma 24 years. Iye ari kuti ndiri 42 ndinganotora here bhenten ane 30 years. Wakomana. Zvakangooma kona. Ndo ichandongondinyenga. Takadongotarisa pasi tose tikangoti why married men anga aripo, married woman anga aripo ipapo. Kwakudongoti why asi kuti
vamwe akazotainda vamwe vakasara vangoti abati dzinenge chokwadi ani muri kuona wopa chenyu makange makuti zvaataura zvinenge chokwadi vamwe vakutoti nhai bati chokwadi mai vane 42 years vachatongonyengwa nevarume vedu ivava ndovachavayenga tinongohopa kuti hazvisvike pakudaro mama saka kugara kana uri married woman kutogara wakabatira haka hana mumaoko kwakudongoinamatira vatete marriage iyoyi kungoinamatira una zvaungangoita nayo zvokwadi aiwa kutopfugama kuenda pamabvi chaipo aiwa tinokutendai neyekusheya iyi kuti kunzouku kugara wakabatira hana mumaoko zveshuwa tinokutendai nekupinda pachirongwa muve nemadekwana yakanaka. Thank you. Alright vakomana yakaoma story yacho kwaita kutogara isusu mamarriage takabatira hana mumaoko madekwana tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries, married versus single. Muri papi kwapa? Ndini ndiri kutaura muri makamira seimi? Muri single pane taestablisha kuti pane two single ka? Pane single ye small house ne single ye chihule. Muri any of the two here kana kuti muri just normal single? Mire nditaure ndichida iso. Andinangotanga ndakasvika pandiri panapa ndakatozozvirovedza. Zvichireva kuti ndaive ndiri mudzimai akanga ari mumba akaroorwa ndikabereka vana vake murume wangu akasofa. Murume wangu afa ndakasiyirwa vana vavo vadiki. Saka ndakazviudza ndikati Mwari ndibetsere kuchengeta vana ava ndiri ndega. There comes panozouya imwe inonzi peer pressure. Vana vaive vadiki ndakasiyirwa mwana ane 2 years. Neupenyu hwepaZimbabwe zvemaZimbabwe tiri kutaura nyaya iyi. I was a cross border. It wasn't easy. Zvakaoma. Ndakamboshinga. Papo pamwe pokuti unodedza Mwari kuti Mwari zvinenge zvinoita zvimwe hazviite. Unozongopedzisira wangotemptwa and then unotonyengwa nemurume wemunhu ende munhu wacho uchitomuziva. Ende munhu ye very close kwauri anenge uchitotamba naye. Sorry, ngatidzokerei back. Makanyengwa nemurume wamaitoziva kuti mukadzi wake ndiani? Very close. Maive close nemukadzi muchitofambidzana muchitoita tunhu twenyu muchitofonerana. Pambone maselula zveke gore rachona iro risati rane maselula ndichitomuti muroora iye achinditiwo tete kana ndikaona murume wacho vari vese ndoti hanzvadzi. Saka makanoda nenhanzvadzi? Aiwa ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura. Panenge pane zvinenge zvichidiwa ipapo tonotaura chokwadi rwendo rwacho rwechisingo rwakaoma. Saka mva mazodii paya? Aiwa takatombochofa. Makachengetwa. Maichengetwa. Handasingadi zvokubereka mwana, ndaida zvokufadza nyama yangu. Ende ndaida kuti vana vangu vakure, ndichida kuti ndiwane zvandaiwana, ndichita cross border yangu, ndichita zvandaita. Iye manje problem yaizodzoka yoita murume uyu manje. Aiti kana aine problem yake mumba manje. Aisikondiudza zvese. Inini manje ndotora ice block, ndotonodza hangu ndichiziva. Wow. Andi mazviona manje. Ndoda kuti munyatsonzwisisa ipapo. Handisina mheni zvokumvura kana zviya zvokutengesa nyama. Ndaidanana nemurume yeye ndichitomuti it's my permanent boyfriend. Andi muronzwa. Asi ndichitoziva kuti mukadzi wake ndinhingi. Musi waakazviziva akatakuudzirwa nevamwe vataigara nawo muraini. Zvikanzi imi muri kuzviona zvikuita murume wenyu. Mutaimira zvakazvakati. Saka iye akadzoka onditrusta zvakanyanya. Because akandida ndobva andiedza nepamberi pemurume wake. Nduze tichikuitika pakati penyu nemurume wangu. Ndikati chei zvine muroora. Wabikeiko? Kuzoti muroora kani? Aiwa, iwo manje vanhu vaya vakanga vamuudza ndikati
mai mwana zvikati mangwana ndokurira hembe ndezimwe ndakada sendikati munopenga iyi mwakukurira hembe ndokuda kweivo iye nzvadzi yangu iyi hapana chandingambofa ndakamboita naye ende handidi handina chandomboita naye uyu iye nzvadzi hapana kana ndikatozviona iye munhu wacho akudze nyakukakurira hembe pane road munotozvidzikisira dignity yenyu ina ndachandinoita naye ndimi muri kukonsola muroora ane murume wamuri kuhura vanhu vamwari sorry hold on kola vanhu vamwari vari kukola ka imbomirai kukola kola ane interesting story uyu yemuroora ane interesting story yekupindira muroora ngatimboteererai tinzwe nhasi kana tichirara pano tichitora macalls hatimbomupai nguva atitaurire tiri kutodzidza izvozvizvi apa mamukonsola paya kuti muroora kana ndiwe ungateerere zvakadaro kuti ndingadana nehanzvadzi yangu ndakamuzoti unotopenga ende futi ndamendiri hanga asingamboti ndakatokambonwa ndine boyfriend murume wangu zvaakafa wauzvizive zvikanzi ndosvisa ndikati saka inini chaiye handinyari vana vangu ava handinyari vana vangu ava ndobvazvo zvikanzi zvinongodaro zveshuwa vanhu vanokota ndikati ausipona manje uri kuitiswa wakuitiswa kaivo apa murume ari kudikitira pakagara pacheya hanzi paibaya asindiba ipapa handidi kukuvanzira yemadzimai ngatitaure nyaya dzinoitika ngatige kutora the good side of the story zvinhu zvinotoitika handiti mazviona manje wachiona ndiri pano ndikutestify handi mazviona manje zvakatoitika tikabhadha tanosangana kutauni mwarare mapedza kukonsola muroora bva manosangana indi pamusiwo takakula down totokula down handi takuza tichiri kupisa kana makatopfuurawo nepageti pangu ndoti maswera seiko baba maswera seiko hanzvadzi chichi maswera seiko mai guru handi mazviona asi kolaka ini totodzokera kumba aiwa handimbodi kukuvanzira isiselina nyaya idzodzo tingatodzinyenyeredza kutaura chokwadi zvinhu zvinotoitika ende zvikuitika mukati muthis african life yedu ndaigodananana ndaimuda murume ndaimuda ipeer pressure yakandikonzera kuti tipinde pazvinhu vana vangu vaine vadiki asi ndakanda kwete kuti ndine imba yangu ndinotoa nemba yangu asi murume wangu akanga adi afa handimaona saka zvinhu zvakatanga kundiomera kuti ndione chekuti ndipe vana zvokutengesa zvizochi zvasunga murume airamba achingondinetsa handisi ndichiramba but zvakazongosvika patembe kuti let me give it a try and you gave it a try saka ndakazozvona ndikati aine shamwari inandi zvokunyatswa muraini ngatirambe tichichengetedza dignity yedu saka pane one mwana akazviona ndobva anodzi amai vake mwana wababa wamuri kudanana naye aiwa mwana womuraini zvezvemuraini zvechikuhwa zvemuraini zvezvo ndobva aenda unoudza mai vake mai vake havana exhibit ndobva vati iwe uri kuzviziva here kuudza murume wako ari kutambwa naye apa uya nehasha manje ndikaona uyu ndatumirwa mwana zvikanzi zvanziweyai kunonama ndichipinda umomo ndakanyatsopinda ndakati kamuniketi kangu kaive nevhenti yakanaka ndibva ndazvikogarapa iye ndobva agarira kudhoma manje zvokuda kuti jambanja zviyezvi ndobva ndamuudza ndobva ndagara ndikati komadinga umuroora nesikana wandidedzere zvikanzi handisikuseka asi kwakanaka richiko chichaitika usamboseka zvechisisiselina zvinhu zvinotoitika ndikati kwachiko chaitika zvikanzi ndiudze chii chiri kuitika pakati penyu apa murume manje ijeli ari pasofa manje asi manje akabhadzika hamene zvaakanga ataurira nemurume wake indikati chiringeiko ndobva ndaedza kungwara zvanga musi kudanana here nemurume wangu ndikati munondishura ngwama kundinyadzisira naivanzvadzi zvamboita sei ndidana nehanzvadzi yangu iyi asi mimi futika kuti ndisumuda maziso atanze kumurume asi mudzike kurana naye bhurugu asi mudzike asi
asi andina nakashinga woti ndakandigambawo. All right. Ndakandrigamba. Yes, ndakandakura ka. Ndakanda well matured. Ndakandise mwana mudiki. Ndakura. Saka ndakura munoziva kuti ndakanda kuziva kupindura. Kuziva kuti vakadzi vageromba vakadaiso kakutsikitsira mbichana so. Okay. Saka mukufamba up and down kwandaiita kuya ndakadzidza zvinhu zvakawanda. Saka pakuzopindura mukadzi uyu akatoona kutoti wandiri kuaccuse kauti hana kana ndikati mai mwana akasvikanzi ini munoziva kuti ndinopenga kuti muchipengerera munyadzise vanava kuti ngomunomurayira usikuziva kuti munobvisa chimiro nokuti zvaita sei nokuti maudzwa chinhu chokuudzwa mune shuwa nechinhu chokuudzwa imi musambodaro mufunge kola muri muhombe. Saka yakazopera seiko? Zvinongozongo expire iniona ive ndikuzvonakura vakomana iko zvinodakura vana vanga vanongozviziva asikana vana vanga vanongozviziva because ndainyara pati ndandiri munhu aive dignified muraini zvokuti vanhu vaimbozviziva kuti ndo zvandaita. Saka muchiri single here nhaikona? Yes, ndiri single ine ndakashaya vana greenbet vacho avarore vanotambisa. Aiwa ndane free spirit ndodya zvanoda. Mozviitira zvamunoda. Ndodya zvandinoda. Iko zvino ndiri kudiaspora ndikavaka imba yangu yakapera ndikavaka imwe yachona dzandakasirwa nemurume wangu ndikapedza dzisinga vana vangu vese zvese nemoti yandinotodriva. Yes, whatever if I want to go party kana vabereki vangu ndakavaka shema nditye. Aiwa tinozvikudza. That now explains to me zvandambotaura zviya kuti mai veshamwari vakanditi kuti muchange muchafambidzana iwe hausisina wakoka hazvichaite. Ndikazviudzwa futi nemukoma wamai vangu. That explains kuti possibility of it happening iripo. Hezvo muroora makazopinda na brother muchikula muroora. Ndaidini kwacho ndakaroorwa kwachona hama dzemurume wachona vanhu vanjo vana baba mukuru nababa mudiki vakanga vakundichika vakadzi vavo vakanga vasingandida handiti hapana ina nangu ndikaenda ndine chichemo naivedwe ndiri kukumbirawo mari yemwana wechikoro hapana indida vakadzi vachona ndaive suspect handi mazviona apa manje upenyu hwakabva watanga kuoma hwa2004 5 apo kuma99 apo wakatanga kuoma apo murume akanga afa 97 handi mazviona. Andikuona kuoma kwakangoita upenyu wacho 97 ndasirwa mwana ne2 years ndamboshinga ndambozama kuti up and down ndamboshinga kutombogara asi uyu murume uyu nokundiona kugara kwandakaita manje ka patona kutoti munhu ndikunomunyenga asi ndairamba ndinonzvera ndakada ndikati handida nakuda ndakazviita asi makazobvuma? Ndina ndaiguregera nyama kainosimuka ndaive ndiri mudiki ndaive ndine 25 years ndakapirwa ndinoita. Wow. Kola mationesa kuti zvinoitika zvenhingirikini zveshuwa. Thank you so much for being truthful and owning your story and telling it as it is kuti inini ndakazviita. Dzimwe nguva hapana chekuhwandisa. Once you say it out. Ivo vakadzi vacho vari mumbaka mistake yavanoita are so relaxed especially their first marriage. All right. Anotogona mukaona munhu anoita marriage yake inenge iri well secured ine happiness ndiye return soldier manje akafanana nemi. Returned soldier ndiye anoita marriage iri stronger. Ava vakadzi ava vanenge vatanga kutorwa pekutanga ka they relax. Ameno zvakana kutuka mumwe chaita anotuka kuti kana mamwe mawedzi mamwe asingaiti ina ndina time iyoyo. Ndina time iyoyo ndikuziva zvaro kutoti ndotaura naye chide apa akatsamwa I know how to talk to him kana kuti aita problem kubasa kana aita zvakati handimaona manje it will remove that situation. Wow. Thank you so much for telling.
Thank you so much for telling your own truth kuti ngatiregerei kuwandisirana zvinhu izvi zvinoitika. Regai ndidai ndira kumbodzokera musingulu atauraka ndira kumbodzokera kuna guest wedu Yoko ndiyo ndira kumboita bring in at this particular moment. Ndira kuropa back Yoko ndiyo ndira kuita rope in. Yoko, I'm going to call you. Timboonesana zvataurwa nemusingulu. Yoko, ndiri kukufonera back. I know there are a lot of calls that are calling, wanting in to contribute. Nastino pano. Yoko, it's ringing. Wow. Untoiza wedire kuti muroora nehanzvadzi. Wedire kuti muroora nehanzvadzi. Okay, I've brought back Yoko, our guest. Ndiyo wandadzosa. Muri kuzvinzwawo zviri kutaurwa here izvi Yoko? Ndafarira nakola wekupedzisira uyu. Kola uyu anyatsopa wake up call nevakadzi vari mudzimba. Okay. Zvino ava vatete ava vakatoitirwa raki nekuti havana kuzotorerwa murume. Iwo wako anobva aenda iwo uchitishainira manje, uchigara uchitishainira uchiti yemasinguru. Saka inini ndafara kuti I think vakadzi vari mudzimba you have learned something. And thank you so much nekuita opening up. Zvinoita sekunge ari kuda kuonererwa kana kuti chi, but pane umwe munhu anotobatsirikika. True. That is very true. Ndabva ndatofunga nenyaya yakatomboitika kunoku kuti murume akatounza girlfriend kubva kumusha zviya zvekuti imimi maroorwa hausi kunyatsoziva hama dzese dzemurume handiti. Then murume otounza girlfriend kubva kumusha oti hama yake iwo otosara vachitoti obuda kuenda kubasa otosara otorarana negirlfriend yake pambedha kutogara nzatete vakauya kuzotsvaga basa. Saka it really happened. This is not a drama. Zvakatoitika mumeso medu chaimo. Mukadzi apa akatoona basa, then they went vakazongotiza vese. Murume uya nemukadzi uya ubva watongoti uya aenda, ende fani pata akatotizwa aenda unosununguka mwana. Kuti ndaenda unozvara mwana. Saka it's happening. Saka handisi kuti musaroorwe bamasinguru. Kana nyasha dzawira pauri, aiwa, chengetedza nyasha dzako. Asi kana uri imomo futi, usazode kunyanyoonererwa nekuti dzikisira, nekuti tuka, nekuti pamazita nekudidi. Izvezvi zvikola apedzisira kubva ishiye hana yekuroorwa. Ari kutya ubhanditi hwaakaita kuti anogona kuitirwa. Izvozvo hana yake ngechitombo. Saka muri kuti kola zvaakaitira vamwe akutya kuti akapinda marriage zvinogona kuitika kwaari. Kutozvitya izvozvo kuti akadyara kaubhanditi. Wow. Anogona kutotya, but you know what, imwe nyaya ndandichifunga Aunty Selina ndeyekuti tell us. Kuroorwa hakuna munhu asingade kuroorwa, to be honest enough. Okay. But zvinhu zvinenge zvisingoriwo zvedu nguva iyoyo kana kuti zvichazova zvedu nenguva iyoyo. Handiti. Saka by the time yaunenge usati waroorwa, be a good person. That's what I can say to my single ladies. Ita zvakanaka, because ukaita zvakanaka zvinokutera. If you do good, it will unobenefita ndiwe. Ukaita zvakashata zvinongokutera futi. That's true. Sometimes if you are a single mother like me, like who else who is around arikunzwa, just usave nemoyo wakashata kuti unofunga kuti kuti wonyatsonyengwa uchiziva kuti murume wendewa Aunty Selina, and then wakutoda kutodestroy Aunty Selina. Yeah. It's a bad thing. Iko kutodanana kana kutonyengwa nemurume wemunhu chinyatsoziva. Ndiri kutoona someone ari kuti apa
it looks like people don't talk about it, but it is happening. And I was so impressed with that column for nakataura kuti vanhu musangofunge kuti masingle mother ndo vanoita zvechihule kana zvokutora varume venyu. Vari married vacho futi. Yes. And vanotozviita izvozvozvo. But munoziva kuti chingoripo ndechekuti iwewe ita zvakanaka chete. Because chinonetsa ndechekuti some of the people you are saying kuti ndoda kuroorwa. But uri busy kudanana nevarume vevanhu. Saka unoroorwa sei nemurume wemunhu? Yeah. Hauna future. It's better kutotunzi uyo kwanga ari kudanana nemurume wemunhu but ndiye ndisingazvizivi. Kwete kuti as women tiri kutoanza zvitori nani hangu kudanana nemurume wemunhu kuti ndikuziva kuti hapana kwatiri kuenda. For the why? For what reason? Iwewe uri kupedzerwa nguva. Yeah. Anditi. Yeah. And isusu masingle mother tine kamwe kakuzvinyaradza katakuita so kekupenga so. Tell us. Kuti hanzi as long inini ndine vana vangu nemba yangu nemota yangu nedzimba dzangu nemari yangu. Amai mwana kufemerwa mugodzi kunodiwa atidi munhu hakuna hanzi nayoko hapana munhu asikadi kufemerwa mugodzi. Even une imba yako nemari dzako nevana vako unongodawo kufemerwa mugodzi. Hakuna atidi chero ukatenga chimaikoro chako ukadotenga zvine masaizesi akasiyana zvinovibrata zvinogwina zvine mabhabhurosi zvine zvakasiyana neoriginal one. Aiwa kufemerwa mugodzi kunodiwa mhai kufemerwa mugodzi kunodiwa mugodzi muchinzi kunzi good night kuningirikina kunzi good night so good night kunodiwa. Munoziva I remember my mom she used to rent a chair mutown kuZimbabwe. Okay. Kwangu nemukadzi wechikuru so munoziva kuti aizviita sei musaluni aienda kuorder maruva aya ekwaflorist onyora kadhi ofoni onyora kadhi achiti ndapiwa maruva nemunhu eValentine's Day. Why was that? Aizvitumira maruva ega. Aichizvitumira maruva ega. Handiti musaluni mune makwikwi vakadzi vayo mumasaruni aya vanenge vane peer pressure. Handiti mazvona hakuna munhu asingade munhu anomuti I love you kutongomushaya chete. Saka unenge wakuzvinyepera kuti hanzi haini nditori nemota dzangu ndine nemba yangu ndine mari yangu handina anondibvunza handina chi. But to be honest enough hakuna munhu asingade kufemerwa mugodzi. Izvezvi tapedza chironga hapana munhu asingade kunzi good night I love you. True. Kana neni ndinotozvidawo kunzi good night nekakisi. Exactly. Zvakafanana zvataurwa namumwe kona kuti ndinenge ndakuningirikina ndava kunzi ndarambwa ndakupota ndichirarwa nevana vadiki. It's so shameful. And kuti at your age you are 40 something wakurarwa nevana vadiki. Chiri kuita kuti urarwe nevana vadiki chi inyaya yekuti uri kuda kufemerwa mugodzi. Anditi. But munhu wese chero ukaita mari inozadza bhara inozadza troku yese yechitima chemarasha chache lambasto inongodiwa tete. Yeah, for sure. And lambasto inongodiwa. That's why mukuona people we are takuchongeta kupenga. Alright. Aiwa Yoko wambotionesa. Thank you so very much. And Yoko we Zimbabwe, she has got a page of her own. Saka endai ku page kwa Yoko, mono clicker, mo like, mo press a follow button and follow her. She talks about singles a lot. A lot of her topics are centered on my single. Saka follow her. Yoko, thank you so much. Good night. Okay, thank you. Good night. Tatenda. Wow. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa.
Married versus single. Finally, mapinda sure. Tipire itinzwe. Mwakamira sei kwenyu? Murima single tipire ndimi vamwe vari kudanana nevarume vanhu here muchiti ana muroora. Wo muri retired small house. Zvaifamba seiko pamaiwe small house apa chii zvaifamba sei chii chakakupai kuti muite small house? Kuita small house, it's a two-way situation actually. Yes, tell us. Sometimes you're not ready for commitment. In your single life. Okay. Anongo kufemera mugodzi. Akusikufemera mugodzi such because kufemera mugodzi sleep over guy. Okay. Continue to do. Ndachingofungira kuti kufemera mugodzi kungoti kana waka une gentleman kuseri kwako ndokufemera mugodzi kwacho. Sleep over timali. Okay. All right. Sleep over at some time. I don't know how many single women do will understand this. Mimi maakundi confuse. Kwakuya wedire sleep over. What is sleep over? You are now confusing me. What is sleep over? Okay. Sleep over kana shana mrume muna nditi. Muna anouya overtime so the whole night. Ozoenda kana kubasa kana kuenda kumukama kwashina makoka kama ngwana makiseni. Dzakafana sleep over dzavana vadiki dzinoitwa nevana vadiki. Okay. So sometimes kana shana mrume muna it's because you're not ready for commitment and then you have to go to munasha zovata usiku wese. Because anadana mkomana ari single. I now have to I now have to entertain when I'm single. I know the whole night, I'm gonna make breakfast in bed, more on TV. And when they're dating a married man, half the time those things don't happen. They do happen, but half the time they're not important. It's a scheduled appointment. Whereby a single boyfriend, yashika the door. You come no matter what happens. Sometimes when some people are dating married men, it's because they're not ready for commitment. And sometimes because you're not ready. You know yourself, sometimes you're going through certain stuff and you need to Hello, caller. One thing, okay, polygamy is there. Some people are second wives, they're very happy. Third wives, polygamy starts in different manners, and there's no judgment for me in that manner. And this moment of time, look for now as a single woman. As a single woman, there are advantages about being single. Right now, the 3 days, I've never lit the stove. And I actually done 3 days. Whether it's all up to me. Okay. Whether I decide to say, oh, okay, now I'm bored in the house, and to say, I could decide that I could 10. I'm coming with a bottle of wine. Having fun with the girls, not can I join doing. But if you're married, there's no way I'm going to in me as a single woman, I can leave the house at any given moment of time. I can plan trips with other women without asking them. I can be on a plane. I can go on a solo date and no one asks me certain things. There are certain things that you enjoy. Okay. And then, personally, the only time I really wish I had someone is when I'm faced with a challenge. When you're faced with a challenge, you're married. When you're faced with a challenge, you're married.
yanga pano nditoka nandikati ngati oho kana kuti ndaminyuka gumbo kana kuti ndadi ndochiti baba boy chiburitsa yoko mashereni pakati. Okay. Wow. That's the only time I really wish I had someone, because sometimes not never what tufunga kuita chakati wokudza kuti mira inini let me ask my husband. Kana kuti mira ndifunze murume wangu kana anayo mari tito madiracho. Kana kuti shoti ndamapoto kana kudi no leto dzaingizo baba ningi va transfer mari yacho. Sometimes wotoshuva kuti ayo matofunga kuti changata budget kuti hazvisi kubalance apa. Then anga ndine mari yechakati ndoita sometimes you really want a partner. For me personally, I'm talking about Inini, Rain. Yeah. Sometimes I want a partner because I need someone to help me pay bills. Not because I am lacking certain things. You can name my department. Kulamba Stiwa, you can just call someone, go sleep over, come back, or you can see them during lunchtime, wafadzanyama, and then that's it. Papa bills up and that is where you really need someone. Papa bills up. Let me pay this. Okay, I did this. Okay, use my cards to pay this. Okay, I transferred this amount of money. Did you get it? Okay, no, it's fine. All right, babe. Tell me if you need anything else. Yeah, it's fine. Even my next future husband, the agreement has to be, it has to be an open marriage, because I don't believe in monogamy. I don't see myself really faithful for monogamy. Kola, zamunoti open marriage zacho ndo dzakaita sei? Open marriage, I'm entitled, as a woman, I'm also allowed to see other people. He's also allowed to see other people. Kola, mira. Urikuti ndakarorwa so kana tikaita open marriage ndinombenda ndinokiya nevamwe varume iye achienda achinokiya nevakadzi. Is that what you are saying? Yes, that's what I want in my next marriage. Imwe virgin yatoburika kai. Saka toziva zvipi chaizvo? Zvakangofana nenyaya dzotaurwa earlier on pesapa. Kune vakadzi vevanhu vakodwa vanohura isusu vakawanda. Vamwe isusu vamasingles totoshandiswa as ma-scapegoat mudzimba dzevanhu. Unogona kufonegwa wonzi mai mwana ndiri kukufonera after 10 minutes izvo, so vabuye kwangu ndavaudzwa kuti wapinda muaccident. Saka picture iyoyo yausvibva picture iyoyo wakambodaidoe nditumire. But Kola, ngatibvumiranei, tiri kuti kune vamwe vakadzi vanohura handiti. Vachihura vari kuzviita muchivande. Open relationship inoitwa muchivande here kana kuti inoitwa openly? It's now a thing, nokuti for me, okay, chichiri nani kuti munhu anoda kunohura kana kuti nepartner yangu we talk and we go like, you know what, inini personally I'm not going to be satisfied in this, whether it's sexually or emotionally. I need someone who even to cuddle with. I cannot, maybe if we agree, okay, fine, you're not allowed to have sex with this person, but you can go and cuddle with the person. I can go and cuddle with the person. Cannot do really. I would rather be in an open marriage. Saka I know myself. Mungoneita relationship dzekukadhura pasina lula. Is that what you are saying? Ariko kune vechikuru vakaita sesuka. Haikona kune imimi muchiri kutemwa dzinobva ropa. Sometimes someone is not there physically or emotionally. Sometimes your favorite movies, you cuddle and then you walk away. Nothing happens. Amen, asikana muri kuzvinzwira mega. Ina handizvizive zvema-open relationship. Asi ndiri kutodzidzawo kuti kwane zvinhu zvinonzi ma-open relationship whereby you agree with your... In my next marriage, I would rather have that than kuti ndihure mwana wevaridzi. Asi Kola, let's be honest. Kuvanhu vatema hakuna zve-open relationship. Unotengo chinotsvaga uvaridzi. Zviriko, but in a certain community. I know a lot of people are in open relationships. So many. Community. It's just people don't openly say it, but you do actually. Sometimes, okay, let me give you an example. Some of
of us go to events a lot, and yes. Sometimes you're actually even approached by a couple to join them in their bedroom. All right. Kudzidza kupere tiri kudzidza kola. Tiri kudzidza. Akomana hanzi you approached and you asingachombobviri nani chikumbuka kuti fly uyo kuZimbabwe. Uya kuZimbabwe, my husband has a crush on uya kuZimbabwe. I would rather it be done munhu wandoziva, and then we have an agreement and then you go back. Husband has got a crush. Saka you know iyo kola iyo yeah yakaoma ndadzidza kola. I sincerely hope kuti uchawana munhu anobvuma open relationship idzodzo. Kudzidza hakuperi tatodzidza. Vamwe vari panhingirikini apa. Sorry? And then Selina Zimbabwe, I'm coming to you. Zimbabwe, I'm coming to you. Mamshidataura nyaya mai. Married women. You cannot be friends with married women. Majority of the advice that people are given is don't be friends with a married woman. It's not always the case. Majority of my friends are married. And maybe could have a group, maybe could have two cannot three. When was now in that situation. Okay. And I wanted one of my married friends to come and say, it's not always the case. Yeah, true. I agree with you. Mavis, hello? Hello, I can hear you. I said I agree with you. It's not always the case. Yes, it's not always the case. What do you call this? This is the advice that you are being given. A single woman will give you wrong advice. A single woman will give you wrong advice. It's not always the case that a single woman will give you wrong advice. Yeah, true. I wanted to add one of my friends. I wanted to add her. If they come to me, I always tell them, I don't want to hear this, and I don't want to hear this, and I don't even want you to react. All my friends, you never see anything wrong that our husbands do. You always take their sides, which is not fair. And I was trying to add this friend of mine because I don't want to have a mascot. I think that I know problems. Half the time you never take our side as women. And I always say to them, the only time I'm ever going to take your sides is if I do not like violence. I hate violence. I hate abuse. And that's the only time I will take your side. Sorry, caller. Hold on. Aluwadi. It's not a program for women. Call in. The number is pinned at the bottom. Aluwadi, the number is pinned at the bottom. If you want to phone in, I've seen my comments. Uchiti number pinned at the bottom. That is where people are getting the number from. You can call if you want. You can call Aluwadi if you want to contribute. It's not only for women. Men are free to contribute as well. Thank you. Caller, go on. No, that's what I wanted to say, because it's not always the case, you are going to be given bad advice by your single friend. Some of us, your friends, some of the single friends were actually cheerleaders of your marriages, would actually defend your marriages more than anything. And the only rule I've said to any of my friends who are married, I will never bring my You will never what? Direction, because half the time and my boyfriends till I get a partner, I don't go to events with my boyfriend. Okay, unochika boyfriend yako? No, the reason why I do that, in the past my boyfriends and diti. But I joined this month and diti. But I next month. But they now get confused. Because game chess na John vakawirana kana akanotamba tennis na Abel vakawirana. Now no confusion because niggas kwakamurambira iko Abel. So for me to respect them and their partners, I
if I'm going to an event, I don't bring a boyfriend or anything because I never want their husbands confused in any situation. Oh, she did it 2 years. And yet it did not work out between me and that person. Okay, I get you. I get you. Fair enough. Yeah. Thank you so much for your contribution. Tongoti munhu anoita zvinomuitira iye zvaanoona zvichiita sekuonesana kwatiri kuita. Have a very good night, caller. Thank you. Thank you, Selena. Thank you. Gainimbotaurawo Zimbabwe. Gainimbofonerawo Zimbabwe tinzwe. Hello. Zimbabwe, a very good evening. Welcome to SIS MELLY's Diaries. Ndokumbirawo kuti mudzime device iri kubheki kwenyu. Hello. Hello, can you hear me? Yes. Okay, go on caller. Makamira papi pa usinguru here kana kuti pa married kana kuti pa open relationship. Muri papi apa? Ndimatiki ndiri single. Anti-matigimu. Pega ichiseka maoko. Tiri nani makadi anti-matigimu. Aiwa ndinofara zvangu abiro ndiri pamhepo here. Muri pamhepo tinokuchingamidza ipa chirongwa SIS MELLY's Diaries. Tipirei tinzwe usinguru wenyu. Taura henyu muripo palive pamhepo chaipo vari kutokunzwa izvozvo. Malove nemalikes for matigimu ndiri kutomaona achikandwa. Taura henyu. Okay, thank you so much. Ini ndoda kupikisana nezvakataurwa nemwana wangu Yoko kuti munhu wese anoda kuroorwa ende munhu wese anosivira kuda kusifemerwa mugodzi. Handitika. Okay, inini nditori zimvana rakatozvimiririra ende rakatozviudza kuti inini muupenyu hwangu handichafa ndakaroorwa. Okay. Even baba vangu ndakatovataurira kuti inini zvekuroorwa handichadi. It's better to be a mvana yekuti ndiri kudanana nemunhu wangu wandiri kudanana naye ende kana ndichitodanana nemunhu chiti chekutotanga chandotomudza munhu achitotijeka ndotomudza chichangwani zvine zvekufara zvekuroorwa handisi kuda. Okay. Hakuna chimwe chinorwadza sekupinda murudo munhu achikunyemera kari kuda kukuroora yasingadi kukuroora kana kuti hakuna chinhu chinorwadza semukadzi wemumba uchiziva kuti baba havandinyemerera kuti vari kunorara kubasa nhasi pamodai vari kudori kugirlfriend. Okay. Ende zvinhu hello ndiri kukunzwai. Ndasvika zvangu nyaya iri pakati but inini hakuna chinhu chinondirwadza sekudanana nemurume womunhu. Okay. Ndakarara nemurume womunhu mumba mandine ndakarara ndichatoziva kuti mukadzi wake kumbako akarara ega zvinotondirwadza izvozvo. Okay. Ende zvinosvika pakunditi ndiplane chinhu chekuti it's better kuti ndigare ndiri single pane kuroorwa nekuti kuva nemurume womunhu waunenge uinaye mumba imoka newe nyange paunororwa murume wako achakudati ndinogara nechii achinorara nomwe munhu achikusiya. Saka pane ava vari kutazona hakuna munhu asingadi kuroorwa. Ini ndiri kutotanga kuti zvekuroorwa ndakageza maoko. Sorry, hold on, caller. Are you saying kuti imimi zvekuroorwa out? Is that what you are telling us? Kwandiri zvakatobuda. Okay. Murume akatondinyeka pakandoza akatoda kutondiroora chatotomudza tiregerapo. Any reason why? Do you have an experience that led you to come to that decision yekuti zvekuroorwa amuchadi? Inyaya dzekuti vatine takambosangana nawo tichinyeberwa chiti handina mukati pamwe pacho wozofonderwa nemukadzi wake achikutuka kuti siyana nemurume wangu zihure yeti unenge wakanyeberwa kunzi izvo nechi handina mukadzi zvinhu izvozvo zvinorwadza. So unopedzisira wasvika papfungwa yekuti it's better zvangu kuti nditongova munhu akuti kana nyange ndakadana nemunhu munhurume achindinyebera kuti haana mukadzi iye ainaye. Mukadzi wakenyaka akazonditi zihure siyana nemurume wangu ine ndagara ndiri redi kutoziva kuti musi wachangofonderwa kunzi ndine mukadzi munhu ndagara ndina kuperera kwaari. So it's better kutongova single pane kuva munzi toda kuroorwa. Saka ndiri kwete kune vanoda. Okay, kwamuri imimi. Saka for you single is for life. Yeah, kwandiri is for life. Ende ndokutonakirwa nawo. Alright. Matigimu maseke after that. So ndodakupa advice kune vamwe wana kupinda murelationship akaperera. Because like nowadays varume vazhinji vanonyepa. Ukanyeperwa kuti ndokuda kukuroora. Musi waunozvibata kuti munhu uyu ane mukadzi. Unoita seuchanozvisungirira. Kana kuti kana uri single, let me say kana uri married woman. Unogona kuti murume wako iwewe ari kubasa izvi yatori kumba kwegirlfriend. Ende chimwe chinhu chinonyanya kundirwadza
Kana ndiri single woman, ndikadana nemunhu ndodanana naye ndotomudza kuti pfeka condom. But kana uri married woman yangu akabva kuna matigima akabva kuna Riyoko nyangu akabva kuna Niko kwachinova nyoro kwauri aungofira kwamuti pfeka jombo. Okay. And havabvumi kwandiri hangu inini zvinondirwadza ine ndozvimwe zvinhu zvandinoitya saka ndakatozvudza kuti it's better to be a single woman kana ndikawana munhu wandodanana naye ndotomudza kuti shamba pfeka maviri ende haana chekuramba nokuti hazi murume wangu. Uraiti. Ndo pamwe panhu patiri kufira vakadzi vazhinji. Uraiti. Ende kunyanya vakadzi vari mudzimba unenge wakagara uchindakagarira murume. Ndodi yangu endozaka ari kuhura namatigima ari kurana nevi but ndine mukadzi murumba ndinaye mumba. But kuri kuuraiwa nanagashari but handisuti vanga vanhu ngavarambe varume vavo. Okay. Haiwa. But kune isusu vana matigima masingle mamas banners tine advantage yekuti kana nyange ukandinyemera kuti hauna mukadzi weuinaye but kana uri pandiri ndokuza kupfeka jombo zvinochengetedza utano hwako kupfuura mukadzi wemumba saka ndakakudza kuti it's better kuti igare ndiri single mother. Saka nai matigima age group yenyu, if I might ask, if you don't mind, mukangoisa bracket 40-50 ndokwamuri here kana kuti muri low? Ine ndiri 37 now. Muri 37 mabva maisa age right to the point. 37 dzakazara muna December. Okay, 37 muchiri mwana mudiki stereki. Ndichikompare neni muchiri mwana mudiki stereki. Saka hamutombonzwe kudokwaira kwekuti muri kudawo murume. Ndiri kuti pane wese chifambidzana naye handizeri ndakamufadza zvinoda kuroorwa. Handakazviramba zvekunyeperwa. Saka ndiri kuti kana musi wandeichidzwa kuti ndoda waichukucha wandeidana naye panguva iyoyo ndikazwa ndoda waichukucha. Ndinotori neraiti yekutomudza kuti ndipfekerewo maviri kana matatu. Wolaiti muri kuti kudanana munodanana henyu asi zvekuzoti kupinda marriage. All right. Okay, I get you. I sincerely get you. Muneva munotodanana nawo asi zvekuzotarisira kuroorwa izvi ndo zvinenge zviri out. Nditori newandodanana naye nditori mu relationship naye iye kwaari single ini ndiri single but ndakamudza kuti ndiri kunyeperwa zvekuroorwa zvisimandiri. Kana ukaona hako munhu anda kuroorwa roora zvako inobva wandisiya. Zvino hamuzoti kana akuti akuda kuona mumwe munhu wada kunoroora makunotigima munhu waawana iye. Alright. Okay. Aiwa, that's good. Thank you so much, Auntie Matigimu. Okay, darling, tatenda nekushare. Thank you so much. Akomana. Okay, lovely. Thank you. Good night. Akomana, zvacho zviri kuuya hot izvi. Zviri kuuya hot. There are now so many calls. Let me try and see if I can get someone else. Or I'm sincerely seeing kuti tichatoita second chirongwa. Chekuti continue futi nyaya iyi. Tichaita second chirongwa. Let me take this call. I think I'm now going to take a few more callers so that we can wind off and then we come back with a second episode of this married program. Caller tinokuchingamidza ipachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Taswera sei kwandi? Taswera chipire itinzwe makamira papi imini. Inini ndiri ndaimbova musingle. Okay. Ndokumbirawo kuti mundidzimirawo device iri kuseri kwenyu. Thank you. Ndokumbirawo macallers kana muchiuya mudzime madevice anenge ari kuseri kwenyu. Thank you so much. Hande yedu tione. Inini ndakambogara nguva yakareba ndiri musingle. Okay. But ndakazoborwa zvangu. Alright. And ndiri small house. Huh? Mati? Ndiri small house. Makambogara muri single. Mukazoroorwa. Yakareba. And muri small house. Ndiri small house. Okay, hande inaka. Ini ndakagara because of situation. Ndisina kutombogara ndaroorwa. Okay. Ndakasekirwa nevabereki ndine 14 years. Alright. Ndibva ndasiyirwa vana 4. So sorry. Vaningina vandaichengeta. Alright. So ndakaona kuti ndikabva kuroorwa vana ava havanaikwanisa kuvachengeta. Okay. Ndobva ndachengeta vaningina vangu last born itori form 5 izvezvi.
Mwari ngakudzwe. Thank you so much for that. Last born itori form 5. Okay. And in last year but 1 akunyora form 3 ndo pandakazowana munhu. Ndaitotengesa mu sports bar ndo pandakawana murume akati ndokwanisa kukuchengeta what. Alright. Murume wa munhu. Ndobva ndabvuma. Murume wa munhu. Murume wemunhu. Okay. Yes. Angakatorora nevana vake 3. But taigara zvedu kure nakure zvokuti takaita gore ende mukadzi wacho asina kutombozvibata ende yekumba kwedu asingauyi. Ndakatomudza kuti ndikumba handidi munhu because handidi kudisturba munin'ina wangu. Ari pachikoro. Because ndaigara nemunin'ina wangu. Saka atazosvika pakuzoti akati ndoda kuona hama dzako chichi, tikaenda kuhama dzedu akadziona ndikazoendawo kumba kwavo. Zvanga zvimbotaurwa nomukola kuti vana vamwene namatete what. Ndakaenda ndikatoona vana tete navamwene vakatondigamuchira vachiziva kuti munhu mukadzi. Alright. But inini havana iniwo pandakatoenda havana kutombondibvunza nezvenyaya inoziva here kuti munhu ane mukadzi. But ine hangu murume wacho anga agara akandiudza ndikazvigamuchira. Alright. Saka tazobvako mukadzi wacho ndopakatanga kuzozvinzwa akati akatsvaga namba akandifonera. Akambotanga ma-first days achindituka. Murume wacho aingonditi usapindura ndisingapindurawo zvechokwadi ndaingoteerera wongofona utuka ndokata foni yangu. Svika azongojaira akazongonditi kana uchida kuuya wati hando watoenda kumusha chichi. Ndikatomuti aiwa maiguru ini kumba kwenyu handite sei handiuyi ende zveshuwa kumba kwake handina kuuya. Ndakatongomudza kuti inini chatongovakirwa pangu ndogarawo. Hold on, Kola, hold on, Kola. Ndaona comment ya Nyari. Iwe Nyarika, hanzi na Nyari, let's share varume ava wedu we. Iwe Nyarika, atidi kudaro. Go on, Kola. Saka tadaro murume wacho akabva azondiudza pamwe pane imwe problem kuvakadzi vakarorwa zvechokwadi vanofanira kuaccepta izvozvo. Kuaccepta chii futi manje? Kuaccepta chii? Akazondiudza akati mukadzi wangu problem yake kozi pamwe pese zvechokwadi inini ndaitomuudza kuti handidi kuudzwa problem yekumba kwenyu. Problem yekumba kwenyu gadzirisai ikoko. Saka pandakazoti ini ndakunzi chisiya basa chichi ndakuda kuroorwa zvechokwadi. Ndikati it's okay but ndinoda zvekuita handikwanisi kugara kozi ndiri munhu anga agara ajaira kuzvibatira mari. Mari yekuzokumbira yekuita sei handizoikwanisi. Ndobva ndavhurirwawo kabusiness kandinoita. Okay. Saka ndavhurirwa business kaya mukadzi yakabva tanga kundifonera achindituka nezvenyaya yekabusiness kaya mene angaudzwawo naniwo. Saka ndobva murume wacho ndazomudza kuti handanichitukirwa nyaya chichi. Murume wacho ndobva anditi unoziva problem yakagara ine mudzimai wangu. Akavakirwa shop akutoirendesa. Hanzi ndakambotanga ndamuitira zveuku ndikambomuitira zvekutenga plot yekurima. Mukadzi iyeye akati inini kana mari yenyu isasakwani kutichengeta munotiudza. Inini kana mari yenyu isasakwani munotiudza toziva kuti mari yenyu haichakwani. As long as muchishanda mari yenyu ichikwana handina chandinoita. Okay, imimi ndima kuudzwa nyaya ine murume manje. Kuti ndo zvakataura mukadzi. Ndo paakazondiudza mushure mekunge mukadzi ndipopotera kuti unofunga kuti kabusiness kauri kuita kako chichi handi munoona. Ndo pandakazoudzwa nemurume wacho kuti iye haadi kushanda, haadi kuita chimwe chinhu, anoda kugara ende zveshuwa akagara. Alright. Saka nandichiti kune vakadzi vakaroorwawo. Sometimes zvechokwadi kugara unenge uchitoita seburden kumurume wako. Unofanira kuitawo something semukadzi. Zvokwadi. Murume akaona kuti une pfungwa dzebusiness handidi kukunyeperai andi. Varume vakatowanda vachiona vanoenda kumasmall house vanenge vachitori netumwe tunhu twavanenge vachiita. Ende nekuti akaenda kusmall house yachona munosvika muronga iwe woti mari yandashandawo iyi iye woti ndiyandashandawo iyi. Zvinobetseredza ende munhu anonyatsoona kuti saka tine kwatiri kuenda nelife. Okay. Saka indigere ndiri mumba. Saka mane makore mangani muri small house naikora? Ndiri chitiri. Ndiri chitatu mune mwana 1. Tine mwana 1 mukomana. Saka kushe murume apa muri kuita munozvifambisa sei? Inini
ndikazoita nhumbu yangu ndandine macomplications ndo pandakaunzwa kuno kuSouth Africa. Indogara kuno kuSouth Africa. Vanogara kuZimbabwe. Mukwenda anongoita basa recross border panouya kuSouth Africa anenge ari kumba, panoendawo kuZimbabwe anenge ari kumba. Saka zvakabva zvangu. Ndo yamuri kutamba yacho iyoyo. Ndo yatiri kutotamba. Saka makanobvisirwa here? Anobvisirwa. Alright. Muchato munawo here nemurume wenyu? Because pane muchato, if I'm not wrong, pane muchato uno allow two married. The mic ruwa vanawo kuchata. Hamuna kuchata mese. Tesa hapana akashata. Saka kumuchako murume munotoenda munombosangana namai guru here? Tinotoenda iko kukatoitika chiro kanzi kwaitika rufu senge pane last year patakatoenda kwaitika rufu kune sekuru vanga vashaya. Ini ndichitosvika mukadzi wacho pandakangosvika nikozi hama anondiziva ndogamuchira vachitobata mwana iye akabva atorongedza ndobva atobva parufu pachona. Saka amuonane zvinoreva kuti amuonane kai? Hationana, hatisati tambosangana kuti pandakangosvika ipapo akabva atobva. Pamwe pese taingotukana pafoni tisina kumbosangana. Ipapo ndo patatoita first kusangana. Ndobva apa pari parufu ndobva angorongedza ndobva apa. Alright. Saka imi muri comfortable nesituation here kana kuti aim yenyu pakupedzisira is to drive away my guru musarama imimi mapataki? Inini handitombodi kuti vabve ende nemurume wacho ndakatoudza tichitotanga kudanana ndakaudza kuti ini mukaita problem kana kuti ukatosina nemukadzi wako iyeye itoziva kuti uchazotanga kutsvaga kuti wani nekuti inini ndichabva ndatongoendawo handitomborina shuviro yekuti vaende ende izvezvi ndiri kuno South Africa ndikatoona tuhembe twevana twakanaka pandototengera mwana wangu ndototengerawo vana ndikatotenga gumbezi angu ndototengawo neravo chandangotengawo changu chemumba ndototenga nechavo zvichingoenda nemurume kuti zvakubwa zvasene murume hazonotaure. Saka maiguru anonofunga kuti zvabva kumurume, because I was going to say kuti saka pamunotenga tuhembe netunhingirikini muri kufunga kuti mukadzi wacho ari kufunga chi? Aiwa, vanhu vanotoenda vachingoti ndivo vatenga. Iye hatozivi kuti hembe dzaakatopfeka Christmas dzake nedzevana zvese ndinakatoenda kuJoburg ndikanotenga ndikaiti murume endai nazvo ndindakutochoisa. Alright. Vakomana upenyu hwacho hwakaomawo. Thank you so much for sharing your story. Yekuti mati mimi muri small house. Asina maiguru hamunyatsoningirikira, hamunyatsoonana so mumwe akasvika mumwe anobva, mumwe akasvika mumwe anobva. Zvakangoti omai wedu, but kutodzidzawo kwatiri kuita. I thank you so much for caller and a very good night. Thank you. Hold on caller. Ngati chidai on. I think program the second episode of Ningirigini married versus single. The second episode. Saka, let's do it this way. I'm going to take this call as my last caller, and then we can sum up and give my views of what we have discussed today, and then tozo dzoka futi some other time to it a second episode, just like we did with Amwene Tete Nemurora. Sorry, tino uchingamidza ipa chirongwa kola masquera sei. Tasquera masquera o muri Amwene, sorry, muri ningirikini married ere kana kuti muri single. Aiwa, nyindra apa single izvozvo. Mapa single makambe muri married ere? Okay, tipire ichi. Hangu with both angles. Pana kola vabva kutaura pavari second wife handiti. I think maybe we opt to have two mass sessions because knowing there are so many vari anti small house. Ndizvozvo. Tese akadzi apana mukadzi anofarira kuona mainini mumba make. Ndizvozvo. And ukazonzwawo mainini vari kuuyawo nepower like this vane that love yekushare murume. That's something you are learning from today. Kuti tiri kudzidza zveshuwa.
Yeah. And tikada kutarisa imwe engo kuti kana vachizobvuma kushare murume which means vakazonotorerwa umwe wechi3 we should be happy. Zvinoda vachizvipindurira ivo. And then todzokera pakuti ndatasei pakuroorwa nekusaroorwa. What's happiness in life? Is it kunzi maingana? I don't know, tell us. Kunzi iwai zvinhu zvako zviri kufamba uri kujingirisa zvinhu zvako zviri kufamba what's so important kunzi maingana? Okay. Kune ava vanozotaura kuti iwe wazofirwa una murume utambe nevakaroorwa. 99% handisani naye vakadzi vachiri mumba vandinoziva. There is no happiness. You think so? 99% vandinoziva inini. All right. There is no happiness, exactly. Okay, vari kuita CPR mudzimba mavo kuti zvifambe. CPR ega kungwena nekuzokusada kunzi izvo misisi kunzi wazorambwa akaka kanenge kachiri kutinetsa isusu. Okay. But tikatarisa kune varungu vazhinji ngatiende kune varungu havana basa nazvo kuroorwa kana kusaroorwa. Pamwe munotogara neboyfriend negirlfriend jamara mukufa kuchembedzana muri boyfriend girlfriend. Yeah, ndizvozvo. Hapana anonzi misisi, hapana anonzi chakati. Usei isusu chii chinombonyanya kuti chii chakanyanya kuzha kunzi maingana nekunzi womukunda wako namaingana difference yacho iri pachiita izvezvo. Amen. Zvakutoda kuti pamwe tipinde neangle iyoyo patinouya nechirongwa chechipiri, because I can safely assure you there were so many calls that we got. Pane dzimwe nyaya dzekuti kuti uiti gaga inotinetsei unenge uchida kunzwa version sort of iri yese to understand exactly where a person is coming from. Saka ngatichidai iyi haiperi nhasi. Kunyangwe ndikatora 100 more callers haiperi nhasi. Yakutoda kuti tidzoke futi tiizei. Saka tikawana mukana tinodzoka nayo futi. Tonyatsoizeya kuti nekuti nhasi tadzidza zvakatowanda zvokuti kune small house, then kunoita chihule, then kwabuda ma-open relationship, kwabuda zvakawanda zvimwe somwe zvatisingatozivi. Chidzidzo chihomende che-small house vabva vabuda pamberi vachibva vatara vati nekufara kuti nekutsamwa. We could hear kuti mamune happiness muvoice make achitaura. Yes, you are right, caller. You are right. Then kuti maiguru vanobva vakatsakatika, maiguru havasi kuzvigashira. Yes. But mainini vari kufara. Saka happiness tiri kunyatsozviona zvakaita sei pasikero zo. Zvinonetsa kutsanangura. Zvinotoda kutsanangurwa kunyangwe dai taiona maiguru kuti vanyatsotsanangurawo ivo kuti tikachinzwa nesaidi rekuna Mike, but tinotongodzwa kuna maiguru kuti hakuna rufaro. Ya, nekuti vanoti vakasumuka vakauya ava vosumukawo voningirikira, saka panotinetseya, panotishupe, panotishupe. Yeah, Sterik. Aiwa caller, Maita Basa, you will be my last caller for the night. We will definitely have to pick it up again and discuss, because as we were discussing topic, it has opened up mama avenues. Atangati singato zive isusu. Thank you so much, caller, and have a very good night. Thank you. Okay. Regai tichivhara chirongwa todzoka izvi zvinotoda second episode izvi. Ndakudzima hangu phone yangu zvinotoda second episode. Quite let's unpack more. Yeah, let's unpack more in the second episode of married versus single. I will not say much today because we are still to unpack. Tichaita round off when we do unpack. Saka, be on the watch out for second episode. But before we go, before I let you go and before you let me go, I just wanted to announce kuti runyorese rwedu rwapera na 12. Saka mukauya muchitraya kunyoresa, apachisina rwapera na 12. Ndo runyoreso rwedu.
And also what I want to say is we have got a lot as admins on our plate. Saka musa zvinetse henyu nekuenda kwaSIS MELLY kuti ndakazotumira handina kunge ndakanyoreswa. Kana kuri kunzi tati tapedza runyorese iwe hauna kuona done kana thumbs up inova yatiri kupa yekuti takunyoresa, then we will say kuti vanofila kuti vakanyoresa unzai evidence yenyu yekuti makanyoresa nedate renyu rakuti makanyoresa. Kana tirisu tiri wrong, we will sincerely apologize kukuresha. Saka tiri busy, tiri kuenda. There are so many people that are getting the thumbs up all done, but takawandirwa zvimwe zvisingatoite sema admins. Remember tisikuita runyoreso chete, tine stories behind the scenes, tine zvatinoda kudhila nazvo behind the scenes. So bear with us and be patient. The name is Auntie Selina, your host and presenter tonight on SIS MELLY's Diaries. Until we meet again on a second episode, tichikurukura married or single. Have a very good night. Bye.